Hi guys, hello guys, how are you guys? Hey guys, hey guys, hey guys. How are you guys? How are you guys? How are you guys? Pizza guys, kwa pizza. Kwa pizza. Cheers guys, cheers, cheers guys. Cheers. Hi Zeb, Joyce, Mount. How are you? Right. The guy in the garanda pinira number. Vaya varikuda ku vaita dama prayers chi 263 nanotukangana kupai 263 77 46 4627 27619. Right. Mascara say go guys. Mascara say guys, mascara say kuru pisa mira ndi dzimwe chilaiti chikutondodzera kupisa. Yeah. That's better. Mascara say guys, mascara say how are you guys? Muri say guys. Muri say guys. SIS MELLY ma adverts. Ma adverts aita say musazodakwa. Ende taura ako ne grazi wani chairo gonya ataura zvako. Ate chimota mbijana. Kona si Friday ka. What are you wearing, SIS MELLY? I'm wearing a dress. It's a dress. I'm wearing a summer dress. It's a dress. Chiri kumarara Paulina, love you so much. Kuva funanzi. What are you doing here? Hello? Hello? Taskara mascara say. Taskara mascara say. Matofona chitoidirei nyemberi nenyaya. Ndaona kuti muri kutaura. Muri kuda kutaura. Ma? Magona chipinda iwora chitofamba ine bhora tuone. Zvakamira sei confession yakamira sei? Muri kuda konfesa chimi makaitei? Zimene ndirakureurura nyaya dzemujoro idzi. Reururai. Ndiuyo SIS MELLY gore ra 2016. Ndaona bhangu wangu. Pagroup. Aiwa na bhangu tabana na tawirira. Ari kuDurban ndiri kuPretoria. Takafamba nebhora tichiwirirana zvinhu zvesebho. Muna papa panenge inozi chepa pa lockdown. No, muna September. Heritage. Heritage, Heritage. Yanga iri September nditi. Avawo ndakuya kuzokuona baby. Atauya taonana. Tafarirana. Chabva chatotsva SIS MELLY. Hapana kana kondo. Mama danangu yakareba zvakadii? Ndakamona 2016 I think muna January, February. Alright. But zvazi zvekudanana pafoni kai zvasanzira tamboonana. Okay, saka musi wamakaonana imomo mama toonana. Mukabva matochirega chichitongoita. Vatatu chimhanya. Asimhanya. Munhu bva adzokera. Ndobva azodzoka futi ya 2018. Kuda kupama. Akadzoka azogara nemuzukuru wake kuJoburg. Alright. Vatachipama. Ndobva ndati ndane.
munhu wangu ndakamubvunza une mukadzi here anoti handina mukadzi but munoziva kuti pane zvimwe zvokuti munhu anogona kuti haana mukadzi ka asi mune zvimwe zvausikunyazoona zvausikunyatsonzwisisa because akazenga aenda kuzimbabwe communication yedu yanga yaita kunge yadzika chaigona kungoti morning waswera sei chete manheru offline yake kazhinji aiwanzoita kuma7 ukamufonera haapike foni unomubvunza chikonzero chaatadzira kubata anokuti kuti handira kuinzwa neiwe saka chaunogona kunzwa chii okay bva zvapera paakadzoka 2018 vana mutinda ane nhumbu wangona iwe SIS MELLY huri harite nhumbu ishana ini uri ashawo right ndobva ndamuti ndane nhumbu kazi mina ndaona munhu wandaida handiti ndaitomuda zvekutomuda chaizvo zvekutoti chero dai kuri kutoti akanga atoti ndida kutokupa mimba ka ndaitobvuma because ndaimuda right mama nyatsoshanduka pamakasangana ainyazotaura kukuroora kushanda anoshanda SIS MELLY magutsikana kune varume vanosenza ndobva muti ndane nhumbu pai 2018 muna January ana mudanichi ndane nhumbu kuti mwana waJanuary anozvarwa September iye muna March akabva aenda kuZimbabwe iye akanditi mukoma wake vaita tsaona akabva todarika nekupiponi achindiona vatonditi mukoma wake vaita tsaona saka atondiuya kumba izvozvi nekuti Zimbabwe hazvina kumira mushe asi ndakamubhilivha but ndaibhilivha nhema because ndofunga yakanyatsoona kuti andozi kuti anogara kuZimbabwe ka zvakanga zvisingabudi okay munhu ndobva March, April, May, June, July, August, September hakuna munhu kudzoka iwe ndoya next week apa kutodhoja mimba yanga wakuti yakuda kutsvagwa iyi apa nhumbu iri kukura haisipo hayo iri kukura yasi haipo nhumbu haimire kukura muna September pera kwaSeptember vana mutinda kune mwana muroora wangu anga ane mwana vana mutinda ndane mwana kwaita mwana musikana kuno baba vakabva vapembera mva ndavatumira mafotozi emwana vavaisa mwana pastatus paprofile papi mwana ari kuiswa ko mwana hamire kukura ka SIS MELLY pese ndaingoenda ndichinoona muroora wangu ndichitorwa mafotozi nemwana tichichidya pekutorera asingatorera mafotozi panzvimbo 1 taichinja uri kubve ndakaone mwana ati chaizobva ndechekuti waiti ukamuti mari da kutengera mwana chakati mari yake yaizouya paakunzwa kuda iye handizivi kuti paari kunzwa kuda here kana kuti paanenge awanira but aikudzwa kuti ndokutumira mangwana SIS MELLY kubva 2018 19 20 21 22 now it's 5 years baba vari kuchengeta mwana 2020 lockdown paipai zvinhu zvakazenge zvandiomeroka shaona ndadzingwa basa handira chepa mwana zvinhu zvakaoma iye kunobva hatsi kuuya inini kuZimbabwe handiende zvekumhanya Zimbabwe handiende zvekumhanya 2021 ndakaenda kuZimbabwe handira kana kubvira ndatombomutsvaga kana zuva 1 kuti ndauya because ndaitya kuvhunzwa mwana 2022 noi ndaenda kuZimbabwe handira kana kubvira ndatombomutsvaga kana zuva 1 ndinotya kuvhunzwa mwana but mwana ari kuchengetesande kubva 2020 pazvanga zvaoma zvinhu iye akabva atenga mota yekufambisa kutenga bhazi saka zvinhu zvese zvake zvanga zvaakuringana akatenga bhazi anochengetwa SIS MELLY akatenga bhazi une mari akatenga bhazi rake saka aiva mwana wake ari kuchengeta
but ndakutya manje SIS MELLY akazochiudza mwana ndauda kuona mwana kana kuti handi tinotoresa mwana bhedhi nekuti last time takambotaura zvekuti tinoda kunotoresa mwana bhedhi ndindakanga ndatoitanga nyaya yacho akati uya titese tende tinotoresa mwana bhedhi saka pa ndakazomunyepera ndikati sisi vangu vati hazviiti kuti ndifambire mwana asina pasipoti saka ndofanira kutanga ndatoresa mwana achine pasipoti ndiri kunuku but mari haisi kubuda mari haisi kubatika ndobva ndipa $100 zvikanzi mari yepasipoti akuzobvunza ko passport kandi saka pane musi wakazonita mama imi muri amai vemadhirama imi ndobva angonyara akati ko ndaita madhirama ndaita sekanzi kuti nditira madhirama saka ndisiuza kuti paari kuti kunditira madhirama ari kuona kuti hapana mwana here kana hapana zvokumboti saka unoti kana achiziva kuti hapana mwana anokupirei mari iye asingasakuoni 5 years asi hamusati maonana ari kungochengeta ichi mwana wangu zverudo rwenyu rwakatopera kaini yanyaya yekuti muri kusangana pamwana mkola muningina wangu rega ndakudza iyi ari kutamba nenonzi dangerous game unoiswa banga kola kuchengetesa munhu chinhu chisipo 5 years apa uri kuplana kuramba chindira mberi kuti achengete mhepo ipapo aiwa handichatozvidiwo SIS MELLY nekuti boyfriend yangu handinogona kuzonetsanawo naye kwadi kuchudza murumoyo wadi kuchudza murumoyo chokwadi ko pasipoti ai tinotora sei pasina bhethre mwana kuti handina ngiriwe SIS MELLY handinokuona ndopari kundinetsa handina kunyajanga zvokuti munozva kuti baba vemwana handiti mwana izvinozvo ane 5 years mwana hakutaura kuti haana kana musi wanomboti nditaurawo nemwana haana musi wanomboti ndira kuita video call ndione mwana manini madii kuchingorega inyu game racho kadai zvaingogona dima chingomubloka zvingopera chingomublokai kana kungomudza chokwadi munyorera tsamba rekuti hakuna mwana kuno kumubloka yenyu elisa ziva chokwadi nokuti muri kutamba a dangerous game but game yari kutamba imagine kode yanga iranzvadza kweri kutambwa iwewe iwo risisiva nzvadza uzoziva kuti ndozviri kuitika unoita sei munhu mukadzi unomuita sei zvinobata SIS MELLY but apa ndikamu kuti hakuna mwana ko akazoti mari yangu yese yawakadya zvitori nani abvunze mari yake pane kuti aramba achichengeta mwana mari yozoramba ichikura zvitori nani akototsvaga but kuramba kudii saka wodii wonyarara oramba achingotumira mari apa ndandakufunga kuti handichamubvunzi kuti mari handiti ko kana akaramba achingotumira usina kumubvunza onyarara ndione kuti andoitora SIS MELLY nditori nenhamwe saka uchiri kuda kupinda mugemu racho kauchiti mari uchiri kuitora indatiudza munhu chokwadi kuti hakuna mwana iwo kandinyepera kuti wewe haunawo mukadzi ndakanga ndazvibata kuti nemukadzi saka ndaidla mari yako ndoda kukaurisa zvitori nani shuwa zvitori nani kuti udaro kuti ndakatoona kuti nemukadzi saka nene ndoda kukaurisa because wakandirwadzisa waindinyepera kuti hauna mukadzi saka ndoda kungokubhowa kukurwadzisawo but gemu racho handichadi ngari ndaperera pane ndani munhu wanguita zvelife yako mba kwakusiyana neni nokuti wakajoina zororo polisi ugare uchitarisa kuti iri up to date ugare uchimeka sure kuti zororo yako iri up to date my sister because ndikuona tichinda newe kuZimbabwe manje uri mukofini ukaramba ega iwe uchatevera kwa kuZimbabwe uko uri mukofini hani ndo kumusha kwako kwatonokuviga but kwandogara akuzive kai saka unoziva kuti unosangana even after 20 years kumusha kwake nekumusha kwangu zvakatosiyana but pamaidana nani maiudzana tindobva pakati handi maiudzana unoona kana masisters akomukomedzi kushanda kutokuisira marest in peace in advance unezika marest in peace in advance nokuti gemu rari kutapera rina kumira mushe kolaudza munhu chokwadi ndipe namba ndimuudze kuti waitamba nemunin'ina wangu iwe wakamunyepera saka nesi takakunyeperawo hakuna mwana gara nemukadzi wako ikoko bira utongomudza tingomudza chokwadi ndipe namba timudze uchafira iwo $100 auri kudai kupuwa iwaya ndozomudza ikanimbotanga ndagadzira zvandogadzirisa ndozomudza but kona stendi apa ndizopera SIS MELLY ndikandokona
ushaya mari yekuipedzisa. Saka uchiuda kuramba shora mari kuti upedzise stand yako. Wakabapisigwa mumba. Unoziva vanopisigwa mumba vaya. Unoziva. Aiwa, unoziva zvauri kuita kole. Wangu yako kuti uita confession ungotudza kwenyaya yako yauri kuitaka asi chokwadi chipa usati wada kuregedza murume uyu. Ena usati wada kumuudza chokwadi uchikuda kuramba chidya mari yake. Aiwa izvozvi zvimerika ndikumofunga ndomuudza like how. Ndakupa track strategy yakanaka kuti wakati munhu yakakunyepera kuti handina mukadzi. Handiti iwo kasaona kana mukadzi akakunyepera chemenda samba rodzoka. Saka iwe unongobatirirawo ipapo ushandisawo izvozvo. Ya zvamukadzi ndakatozozvona kuti mukadzi ariko because hakuna munhu asina mukadzi anokudza kuti haana kunzwa koya wafu. Saka ndozvaunongoshandisawo izvozvo kuti indakazvibata kuti une mukadzi. Saka indakatambawo iyi. Saka square zvainzana. Alright, it's Mary. Good luck Cole. Good luck. Asi kana makufa mugare matiudza kuti haufa tizive kuti tosvamisa senyaya dziko tisichatakura katinda neyokumusha. Tinoda kuti nyaya dzacho haufa. Mugare makanyora ukola. Muinyore urenyu moviga pamunoviga utati musi wokunzi madai isusu tikasvika madiaries todza kuti pane tsamba iripo totangira ipapo. All right, sharp. Right. Do confession yekutanga iyo. Confession yekutanga, right. Unamba dzandapina apo guys. Antika ndedzaya varoda kuenda kuma prayers. And anochanga mangwana. Ma prayers anotanga mangwana Sunday, mangwana Friday. Nasi Friday, Saturday, Sunday. Saka tora inamba idzongare mabvunza kuti zvinofamba mufamba sei modididi varoenda ma prayers yave. Inamba dzadaisa idzo. Musazofona pa namba idzo muchitura kuti tiri pashow, hatisi pashow. Andichika chadzivisa tisha namba dzeshow. Right. Saka vanga vane ginger cola yekuti vari kuchengetesa munhu mwana asipo. Antimaona vakanyepera munhu kuti ndakaita nhumbu. Vakanyepera munhu kuti kune mwana 25 years. Ndisingazivi baba kuti 5 years dzachona vachingochengeta zvinhu chavasingaoni. Mufungwa dzavo dzinodhonza zvakanaka here. Handizoziviwo ipapo. Andichi asitangoti taudzawo munhu chokwadi kuti pano it's a dangerous game. Kamchida kuona kuti varume havafungi panguva iyoyo tambaini zvakadai. Anozofunga wafa iwe kana kuti wakuvara iwe kuti ndakaitei asatokuvadza kuti watofa. Animaona. Saka cheers guys kune vese vari kumwa right. Nasi Friday confession by public demand. Ndakumbirwa nevanhu veku YouTube. SIS MELLY if confession yarova ku YouTube. Kune timu reku YouTube rakatowana zvekudaro. SIS MELLY ku YouTube kuma confessions chinguri makaguma ndikati alright no problem. Kunge vari ku YouTube vanoda ku confessa. Ivo vari ku YouTube. Tiwireiwo. Right gaiti we umwe atofona wenda satapedza kutaura. Tinzo kuti zvakamira sei. Avadona gaiti tene call yake. Tuonoti zvakamira sei. Right, kana unochauda kukonfesa guys, uya kukonfesa uchitadza kuregerera munhu. Hello Kola. Hello, SIS MELLY. Ndiri right muri sei Kola? Ndinosimba SIS MELLY ndinoda ukakureurura asi ndakazvita ndichiri mwana mudiki. Reurura henyu, makadikana muchiri kutozvitaura muchiri kuzvifunga zvichirimo mamuri reururai mupone. Ini ndingati ndakakurawo ndichigara nambuya hanzvadzi yasekuru. Saka zvadaro kwedu kumusha tinorima kotoni. Saka ndagara nambuya vanobva varimo kotoni yavo kwakuri kudhaya ndongona ndi 25. Saka mozoti kune kotoni yekupedzisire mombe dzakusundirwa iyaya. Saka vakapfeka kabhero kavo nobva kaitawo hafu. Asi kakasati kaenda kutengesewa. Saka ini zvandakaita ndakati rega ndimboona kuti kotoni kana ichitsva inotsva sei. Ndopandabatidza SIS MELLY. Ndabatidza kudaro SIS MELLY pfungwa dzekuti chidzima dzina kuuya. Apa mbuya vaya vanga vari tichitandara nevamwe. Zvadaro SIS MELLY kotoni yakatsva. Kotoni yakatsva kusvika vanhu vakatandara vakapedza vakaita munamato vakapedza. Vakuti vakuzorara ndikati zvinondovaudza sei kuti kotoni yatsva. Vakuti vadaidza nhai mbuya tiuyai kuno kotoni iri kutsva. Kundodai wanike kotoni yapera SIS MELLY asi vakazoshaya 2001. Ndinongoti pavari ikoko kutaura chokwadi ngavandiregerere zveshuwa. Asi wakaita kutsinye Kola chihafu chekotoni chavangawana mubheri chondochoopisa. Waiva udiki SIS MELLY waiva udiki. Udiki wekuita makore mangani?
All right. Ewa, let's hope kuti kola warurura kudai watopona. Nokuti kana zvitokunetsa kudai zvinhu zvine zvitokunetsa zvinhu zvaunenge usati warelease. Unenge uchinazvo. Hapana kana wandakatomboudza kuti tanga kutoreurura pano padiaries kutaura shoko. Kune munhu zvekuti unotauriki kana kuti wakanga watopara musha na mbuya. Asi mbuya mazviwa handiti wakapisa uyu ndiye wakapisa kotoni yenyu uyu wakureurura nhasi. Tikuudza kagumepo kwavari kuko. Tiri kuvaudza kumepeka kuti mbuya ndiwo wakapisa kuti ndimuregere wawe mwana uri wana kuti vaedze kuhwisisa. Alright love, alright mandove, go sharp zvakaoma. Vanhu munoseka kungoda kunge musinawo nyaya apa bediwe. Right. Ndokumboda kuda kuchibvisa namba iyo guys kana ndipinirewo ndisirewo namba dzema calls. Ndisirewo namba dzema phone. Guys ukareurura unopona. Reurura panapa upone. Waive udiki zveshuwa grade 5 waive udiki. Bvisa inamba admin team letu isa inamba ndipine namba apa. Isa inamba vanhu ndipine namba vanhu vafoni. Isa inamba ndipine vanhu vafoni. Guys, chinonzi confession anditi kureurura pamwe kuda wakambobvisa mimba uda kureurura anditi pamwe kuda wakatombobaka kana kuti izvozvi une game rakura kutotamba andimaona rakutotamba izvozvo zvanozati zvandikuita izvi hazvina kunaka kana maybe wakatoita hama dzako tsinye tiripo futi pakuti kana uchida kuti ndakakura nasisi vangu toda kuvagadzirisa ndinofona inini ndomira ndokumbira regerero paroda kugadzirisa kuti tobva tatongopagadzirisa panapa ini ndotamba front tozvininipisa handika kana kuti kuri kuti muri kukona muri 2 ameno na friend yaona tinani chiisa phone number apa tobva tamufonera tokugadzirisai handika kuti muve nepeace nokuti peace yakakosha guys paupenyu hwedu. Peace ndo chinhu chakakosha paupenyu hwedu chaiko. Saka peace inongodiwa so yabva yakandwa amrega itipine namba. Right, iyo ndiyo namba yema calls right. Iyi ndiyo namba yema calls isho. Ndiyo namba yema calls. Ndiyo namba yema calls. Saka guys inga kuchechi mwenda kunopinda kuya mchitifata ndakazoda ndikadaifata kuti aiwa zvanzwika ndasvitsa kuna baba ndasvitsa kuna musika vanhu wafamba ko zvakanaka mwana waregererwa handiti zvanoita fata saka isi nhasi panapa tiri kuda tofamba nenyaya dzedzo tonoti zviri kufamba sei handiti pamwe izvozvo torimo mumba kutochita handiti kana wareurura ubve wasiya guys kuda wakamboroya wakambobatira munhu mushonga zvakawanda zvekurorera guys apa zviwobho apa ipapa kutsvada henyu ende zveconfession zvepano zvinogara pano guys ipapo ndo pandozotendawo hangu chero kuti hakuna vanotora chero maghosti chaiwo hatori nyaya dzanzoti vanhu vakutora nyaya dzavo havatori vanoteerera pano vosiya pano antimaona saka ipapo ndo patoda kuvatendawo zvavo vanouya voteerera vosiya pano havatori nyaya dzemaconfession evanhu nokuti nyaya dzinenge dziri sensitive ko manamba ndeikwayo hanzi takamboita show yoyo migro takamboita show yekutsvagana baba David takamboita pano tichivafonera takambovafonera takambohwirira pano tichivafonera kuti mwana kunosvika zodai makangosiya mwana haufa takaiita show yoyo pano tichaidzosa ko manamba atiri kukandigwa ndeai pamwe tinodaroka tichisaririra kune mari manamba eai takamboita kuti famira na baby daddy vari kutiza vana saka chiona ende wagona wataura izvi pana baba vari vakauya kuseri kuva takambofonera gore riya chiwai baba ivavo vakambouya takambovafonera gore riya vari kuzimbabwe vatapiwa namba nevo munhu pano baba vakandisendera message last week vachitsvaka mukadzi uya vakatora mwana vaya vakatora mwana baba vakaramba nemwana baba muchikuzanyemwe mukadzi akatora mwana akaramba nemwana animaona baba vakundifonera ini mukadzi aichasuti ndiani kaisi wakangofona apa akanipa namba handichazivi kwai mai anasi vakanyora zita baba wacho ndichatomutsvaga. Hello kola. Hello SIS MELLY muri sei? Tiri right muri sei kola? Ndiri right kuri sei ko? Hakuna kuri right kuri sei kwamuri? Kuri right indokumbira vokubatsirwa. Zvakaitika ndezvekuti ndaigara navatete vangu anditi. So nguva yandaigara navatete vangu inini pandakabva kumusha ndo vakanditambira zvakanaka. Vakati mwana hanzvadzi unouya wechafe wasvikira pandogara ndikati zvakanaka. So ndakapedza 3 months ndisati ndava nabasa. Ndapedza 3 months ndisati ndava nabasa. Pandakazowana basa ndikafunga kuti aiwa vakandigamuchira zvakawanda vamwe vanobva kumusha wosvika wodzimigwa mafoni
Chimbomira guys, chimbomira kona taita visitor. Taita visitor. Gaiti pine visitor yedu ikuti ifare. We have a visitor in the house. Jeff Neff McKinney. We welcome you, Jeff Neck. Do I talk that fast? Okay, I'll try to slow down a bit. Now, the language that we are talking, are you going to understand it? Do you know it, Jeff McKinney? Do you know the language? But anyway, thank you for being here. Thank you for gracing us with your presence. Here we talk about real life issues that happens in our everyday life. In our everyday, in our day-to-day lives. Yes, we talk things that happens, real life stories that happens daily, not fake stories, right? Yes, we welcome you. And the so panguva yandakatanga kushanda ndakabva ndafunga kuti tetawa vakanditambira mune zvakanaka ndaiti pamari yangu yandaitambira yakanga isina kuwanda zvainge iri 1.5 ndaivapawo 500 ndosarihwa ne1000 pai mugomwe kuti vatete muchibatsirawo kubhadhara rent nekutenga chikafu. Takagara navatete inini kwandaishanda ndaibuda kamwe pamwedzi ndiyo yanganga iri off day yangu saka ndichibuda kamwe pamwedzi neibuda Friday nodzoka Sunday kubasa. But vatete vakazofamba vachiudza shamwari dzavo kuti muzukuru wangu haasi kana kumbobhadhara rendi, haasi kana kundibatsira chii. Hazvina kundidzora mwoyo wekuti ndiregere kuvapa mari, ndakaramba ndichivapa mari. Then pakazouya lockdown ndikabva ndambomira kushanda. Ndamira kushanda ndobva ndadzoka kumba tikagara navatete tikaita sei tikagara. Ndobva ndazowana futi basa, ndobva ndatanga futi kuita sei kushanda. Asi handinamira futi kuita sei kuvapa mari. Nguva yelockdown ndindaita zvese because pane mari yandaiva ndakachengeta. Munhu wandaifambidzana naye anga ari kunze. So pane nguva yandakamunyepera kuti ndakugara ndega ainditumira 3000. So pa 3000 ndakasevha imwe mari, ndiyo mari yakandiraramisa nguva yelockdown. So zvazodaro so tobva tazogara tagara. So last year muna October ndobva vanditi Muzaya ndoda kuti mwana wangu abve kuZimbabwe auye kunoko. Saka zvandoda kuti mwana auye kunoko, saka mwana uyu agare ane problem hake yaainayo haaiti sei haatauri. Ndagara ndotozviziva kuti ndo zvaari mwana. So pakabva paita hanzvadzi yangu ndobva yaita sei yarwara ndobva yati vatete ndokumbirawo mari. Ndobva ndatora mari yandandinayo ndobva ndatumira hanzvadzi yangu. Saka ndinaweti kubasa kwandinoshanda handidiri handibude pese pese. Saka ndakapiwa madhezi ekubuda pakati pewiki ndobva saka pane zvinhu zvandaida kunotsvaga kuJoburg. Saka pavatete vaiva vakatopiwa mari kubasa yekuti vakwidze mwana, asi mwana anga achida kuuya musi wa19 December. Apa inini ndakanga ndavakumbira mari musi wa22 November. Ndati vatete ndokumbirawo pamari yemamakachengeta yemwana, since achauya musi wa19 November ndokumbirawo Monty Paul, then ndokudzokesa after 4 days. Vakandudza kuti hazvikoni kuti ndikupe mari inini because hanzvadzi yako yakakweretesa mari ari kuti achadzokesa ko akasadzokesa ndozoita sei. Ndikati aiwa ndoita imwe plan because handitofarirawo zvekukwereta mari. Vakandudza kuti handikwanisi. So ndakabva ndakumbira imwe shamwari yangu ndobva yandiudza kuti uya kutore kadhi uende kunowithdraw mari. Ndatora kadhi riya ndanowithdraw mari ndanotenga zvandandichida. Ivo ndakatovafonera musi wandakabva kunoko wandakabva kubasa ndichienda kumba. Ndikati vatete muri kuenda, vakati handiko, kana uchida makei uya utore. Ndikati handina mari yetaxi asi ndakumhanya kuJoburg ndokuona manheru madzoka. Saka vatete vangu munhu iyoyo kuti anoita mhetsi dzakawanda. Wana John vanouya, wana Peter vakangoita. Ndi John Mufambi. Ndi John Walker. Achiona muri sei? Ndani sina basa nazvo because nguva zhinji ndonga ndisiripo. That's it. Zvakanaka zvinei vatete paya. So pakazoita umwe wawakanhongawo, iyo aitova like chigunduru zvacho. But handina kuvarambidza, ndakangovatsura kuti vatete sometimes dzidzai kudanana nemunhu anokupaiwo future, anokwanisa kukubatsirai, anokwanisa kukubhadharirewo rent kana kuita sei, kukutengerai chikafu kana kuchengeta mwana wenyu. Avanokwanisa kuzvinzwisisa. So vandinyima mari ndatoenda kuJoburg ndapiwa mari nomumwe munhu ndatonotenga zvandandichida. Ndadzoka, saka ndakadzoka thinking nguva dzadza kuma6. Ndadzoka paya ndakatosvika futi pava ine chikomba changa chakuuya pamba everyday. Nyangwe dei ndiripo, nyangwe dei ndisipo chaingouya. Apa
kuvabatsira kuvapa mari yekuti vabhadhire rent asi ndakanga ndakubuda mumba ndakutokumbira kuvata kunewo vamwe vanhu kuti ivo vavati nemunhu wavo kugeza ndonogeza ikoko kula dzimwe dzenguva unotadza kula apa watoshaya netemu yekuti unokwanisa kuita sei kugara pasi as a family muchikurukurawo zvimwe zvinhu zvinonga zvichida kutaurwa bcause nguva zhinji vanonga vaine munhu wavo saka zvakandibata kwemwedzi 3 apa mwedzi ukapera vakutonditi ko mari haufa saka zvakandibata kwemwedzi 3 pandazoti since ndiri kushaya nguva yekugara navo pasi rega ndite vekufonera bcause kuti nditaure navo murume wavo boyfriend yavo iripo hazvizoiti chiremerera ndakavafonera vakati ndikavabvunza kuti vatiti ndokumbira kubvunza kuti munhu wamuripambidzana naye ari kukubatsirei kubhadhira rendere kuitira kuti ndizive kuti kana ari kukubatsirai ndozivawo kuti tave 3 akuita sei pakubhadhira vakati haasi kubhadhira rent ndikati saka zviri kundinetsa pakuti munondibvunza mari every month asi handisi kukwanisa kurara mumba kugeza chaiko ndokunogezera kunze apa ndautokumbira kurara mudzimba dzevanhu bcause hatingarari tiri 3 mumba vakati alright zvavataura ndasinzwisisa asi ndichaedza kuita sei kutaura nemunhu uyu kuti kana iwe uchinga wauya kunoku iye oendawo kunovata kumba kwake bcause iye akanga abva kucape town anga asina basa but mukoma wake vakamuti ndokupa imba yekugara asi chikafu semunhu wemurume munokiyakiyawo woita sei mozvitsvagira chikafu saka iye paakanga apinda muna vatete vangu akanga aita sei atoona kuti apa ndasvika panoita sei panocheka saka handichakwanisi kubuda handichakwanisi kutsukunuka so handizozivi kuti vatete vakamutaurawo naye nenzira ipi handidzi vataurawo naye nenzira ipi semunhu aifambidzana vatete vangu havana secret yavanokwanisa kuti vakadanana nemunhu kana kuti vakaita shamwari vane zvavanokwanisa kumuudza nezvavasikamudzi vanongotaura zvese and since mwana anga achida kuuya vasangana nemukomana wavo vazomuudza kuti muzukuru anga achikomplaina kuti ini ndokumbirawo kuti ndive netime yekuti ndizorore bhosi pandobva basa ndonga ndakaneta saka imimi nekuti nguva dzese munonga muri panapa handichakwanisi kuwana time kuzorora asi ndokubhadhira chimari mukomana uyo ndobva avaudza kuti muzukuru wako iye anga achitondiudza kuti iwe uri kuda kutakura mwana wako kuti auye kuno kuSouth Africa iye chiri chirema zvirema zvinouya kuzoitei kujoni iwe ukanga wazvitaura we handina kumbobvira ndazvitaura bhozi hapana pandaikwanisa kuzvitaura bhozi mwana ndagara ndoziva kuti ndozvaagari bhozi mwana wedzinza redu ndagara ndoziva kuti ndozvaangari saka handingafambi ndichishoropodza ine ndichada kuitawo mwana muupenyu hauzozivi kuti mwari achakupa mwana akaita sei bcause ivo havana kumuwana nekuda kwawo zvinhu zvakangoitikawo so hapana pandingafamba ndichiita sei ko murume yakaziva sei kuti tete wako ane mwana chirema ivo vatete ndo vakanga vaita sei pamuudza because even nyangwe dei vamwe madzishamwari avo vagara vanotozviziva asi mwana havamuzivi live saka vatete zvakabva zvavabata kuti wareiti muzukuru wangu wai ari kufamba achiita sei achitaura izvo havanokwanisa kuuya kuzondibvunza direct vakabva vanudza kuti uri kuenda kumusha here December ndikati ndiri kuenda kumusha vakandudza kuti kana waenda kumusha usaite sei usasadzoke pamba panapa because uri kufamba uchinditaura kune vanhu ndobva ndavabvunza kuti ko vanhu vanditotaura navo ndiani because ina handina shamwari yangu ifoni ende kana ndauya panapa ndokwera ndakavata nguva zhinji so kana muchiti ndokutaurai kuna vanhu ndokumutaurai kunani orit chidaidzei munhu wacho tiite sei tikwanise kutaura nyaya vakaramba havana kutaura havana kubuda pachena handiti saka zvakandinetsa ndikamboedza kubvunza vasavira vavo vakati hapana chandiri kuziva hapana chakaita sei chakandiudza ndikati hazvinei ndatorongedza ndaenda hangu kumusha apo unonga wabva kunoku wakaneta uri kuti uri kuenda kumusha uri kunozorora ndopa pandakasvika kumusha so pandakati ndichisvika kumusha mwana achidzimukawo achiita sei achiuya kunoku kuti akazoya nemisister yavo mwana auya kunoku mai vavo gogo ndo vakabva vakumba ndobva vafonegwa zvikanzi ende munotaura namai vomusikana aite sei vagadzirise mwana wagozi unhu hwaari kuita kunoku hauna kunaka inini ndakamutambira paakauya kunoku zvakanaka but izvizvi akufamba achiudza vanhu kuti ndakazvara mwana akaremara imhosva here saka inini ndakabatikana ndiri kunyepa SIS MELLY pakuti orit vatiti ndakavabvunza kuti problem ndeye havanokwanisa kundiudza izvezvizvi ipapapo
vabereki vangu vakanga vatondibatira bhandi vachida kundirova. Apa handisi kuziva nyaya yandiri kuita sei. Une makore mangani? Ndine 29. Saka vaida kubatira bhandi kuti vakurove pa29? Yeah, because ndichiri mwana. Alright. Ndichiri virgin? Aiwa, but ndichiri mwana kwavari. Alright. Because ndichiri kugara kumba kwabereki. Alright. Yeah. So ndobva ndati kunyaya yacho ndei ndopavanotaura kuti gogo vauya nenyaya yakadai nenyaya yakadai. Ndikati inini handina kumbobvira ndaita sei ndataura mashoko iwo pandakanetsana navatete inhau yechikomba chakanga chiri kuuya mumba ko vakataura here vatete nyaya iyi yechikomba chikanzi nyaya iyi hatinombobvira taita sei taiudza. Ndopandakachizotsanangurira gogo varipo vabereki vangu varipo nyaya yese kuti vaone kwayakatanga nekwayakagumira handiti ndopavakazoita sei pavakaita kakunzwisisa. Ndazodzoka kunoku inini handinawo kuenda kunovaona bhozi zvinhu zvakandidya mukati memwoyo zvakandibata-bata kuti oraiti munhu wandonga ndichiti chandawana chese chimwe inini ndiri munhu wekuti handidye chikafu chese chese but pandafamba kana kuti munhu wangu ukasangana anokutengera chikafu hapana paunoramba chikafu chidzoti kumba kune vanhu vanodya ndaingovaitira zvese even kana hembe everything ndaivaitira handiti but zvinhu zvakandibata. Ndakadzoka kuno ndikaita 3 months anobva wafonera anombotaura navo handina kuita sei. Sista yavo yakatakura mwana kubva kuzimbabwe kuya kunoku adidn't kuti ndiye akanga aita sei atora foni achifona kumusha. Ava vatete vandakanetsana navo havaziva vakaita sei vakafona kumusha. So vazodaro so ndakabva ndangonyarara ndobva vazobata foni pavafonera imwe gadzi yangu vachimuita sei vachimubvunza kuti zona tatichikumbira kubvunza kuti musikana akadzokere bhozi ivo pfungwa dzavo vaipfungidzira kuti sinzi tamuti asasadzoke panapa harisina option yekuti achadzoka kusaround abva atongorovera kuzimbabwe apa inda ndakadzoka kudhara ende january pabhodha painetsa kuita sei kudarika. Saka havana kuwana information yekuti ndakadzoka here kana kuti handina kudzoka. Vakanga vakuchicommunicata nehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yangu ndopakandisendera message akati havana tete vanokutsvaga. Kati ko ivo vanokutsvaga kwauri sei because ivo uri kure uri kucape town ini ndiri kunoku kupretoria. So vadini kundifonera kana kundisendera message vachindibvunza kuti ko vakadzoka here. Ndopandakabva ndabata foni ndikabva ndavafonera vatete muri sei ndanzoti muri kunditsvaga kwakanaka here zvikanzi ndandichidongo kutsvagawo ndandichingudonzwa kuti uri sei. Kati ko madini kundibvunza pafoni yangu bhozi nhamba dzangu munadzo zvikanzi kana usikadi kutsvaga unongondiudza. Ndikati what are you trying to say bhozi kana muchiti kana usikadi kutsvaga unongondiudza bhozi kwamanditsvaga hakusiko kwandogara imimi nemi tinogara padhuze nepadhuze because it's 20 rand kuenda pasantoni pamunogara. Ndikati vatete kuti ndabva ndatowanawo time yekuti ndikwanise kubvunza zvandokuda kubvunza ko pamakafona kumusha makafona muchiti kudii. Ini ndakafona ndichitaura kuti zvana gadzirisai mwana bhozi haasi unhu hwake hwaari kuita hauna kunaka. Ndikati munoiti imimi semunhu mukuru ndimi tete vakuru makadini kuuyawo kwandiri zvamakanzwa nyaya mundibvunza kuti muzaya ko zvandiri kunzwa izvi chii chiri kunetsa ko waiwo wakufamba uchidai kana maona kuti handina kuteerera kana kuti handina kunzwisisa kana ndaramba kugadzirisika muchizofonera vanhu vakuru kuti vaite sei vagadzirise nyaya dani kuti munongotanga nekukanda nyaya kune vanhu vakuru musina kundibvunzawo saidi rangu. Oreti ivo vatete vakakuudzai nhau yekuti ndakadai vakakuudzaiwo here nhau yavo inini yavo yandakanetsana nayo aiwa havana kundiudza. So why have you do this to me? Vakatadza kupapindura ipapo SIS MELLY handiti. Ndikati alright. Saka ipapo ndopandakazovatsanangurira vakati saka iwewo kana usina zvawakaita ndakukumbira ruregerero kwauri. Ndikati inini ruregerero yes ndokwanisa kurunzwa kuti mandikumbira ruregerero but alright ko vakuru vamakafonera muchiudza vachaudzwa nani kuti nyaya dzamakafona muchivaudza dzaiva dziri dzenhema. Zvikanzi alright iwewe chiuya chikumba tichikwanise kugadzirisa nyaya iyi chiuya ndakuchikukumbira kuti uye kumba ndodaidza boyfriend yavatete neni ndonga ndiripo newe uripo toita sei totaura nyaya yacho tochiona kuti ari kutaura chokwadi neari manyepo ndiani. Ndikati alright it's fine wazondifonera paya uya kumba ndave kumba ndaenda paya SIS MELLY ndasvika paya ndagara chidaidzai boyfriend yavatete vatete vaya vakabvaudza boyfriend yavo kuti yakatouya ufichi kuzotora sadza usiku pamberi papapo maona
vakumurambidza kuti asapinde. Ndikati aiwa ko munomurambidza sei kuti asapinde? Iye ndiye akataura nyaya, saka inini ndavepo ndoda kuti ataure kuti inini ndakataura naye kupi ende ndakagara kupi, because nhamba dzake handina paanogara ndopaziva, ende handina musi wandakakwira ndichitaura naye because ina handina shamwari ende handitopariri zvemulokesheni. Vakamurambidza kuti apinde. Ndochizovabvunza kuti vatete vanhu vangani ainoo kuti ndagara ndoziva kuti mwana wenyu haatauri ane dambudziko raainaro, but vanhu vangani vandakakuti dei namamboenda pane maprofita ari pakati nepakati vandakakuudzai kuti mufambire nhau dzemwana mubvedze kubadziwa pamwe zvinodini zvinoita, vakati vakawanda. Ndikati oraiti, saka oraiti dei ndandine mwoyo wakaipa ndaiva netemu here yekuti ndikutakurei ndikuendesei kune vanhu vanobatsira. Vakatadza kupadaira. Oraiti zvemakanga mati tsitsi venyu vayo vari kuramba kutakura mwana because haana passport. Ndakanga ndisina here kubvuma kuti regedzai kana vachinge vatadza kutakura inini ndikaenda kumusha December, January ndichidzoka ndokwanisa kutakura mwana ndouya naye. Ndaisaziva here kuti mwana wenyu waizviziva. So why makada kupinza mutoro panyaya idzi? Makadini kutanga pandakakubvunzai makadini kudaira? Vakatadza kana kuzvidaira. So SIS MELLY ndokumbirawo kuti ndibatsirwe kuti ipapo apaka izvezvizvi life yavo yabva yadonha. Ini ndakabva ndangoti vatete zvamakaita yes izvezvi ndakuchikupai mukana wekuti mukwanise kuva nerelationship inoenderera mberi nechikomba chenyu. Handichakwanisi kudzoka mumba menyu kunonzi kuita sei kuzoti ndikutambudzei kana kukunetsai. Inini chandava kungonamata ngechekuti Mwari vangoramba vakandipa basa rekuti ndikwanise kushanda. Kana zvikanzi hauna temu yekuzorora handizvitsvaki. Ndichikupei temu yekuti muite sei muve nelife yakanaka nemurume wenyu. Vakanditi waraiti iwe kana zvadaro so ndazvinzwa, kana neni ndandisingachatodiwo kukuona. Ndikati zvakanaka, maita sei mabuda pachena. Asi ndandichida kuti nyaya ibude pachena. Handiti vakati izvozvozvo zvandatotaura kuti kana ndakatadza sori ndo madairiro avakaita, kana ndakatadza kutaura sori. Kati alright it's fine. Ndakabva ndangovasiya, but semunhu wandakanga ndakaisa pakati pemwoyo wangu ndakangovakumbira regerero zvekuti sori henyu ipi kana paine zvandakataura nekusaziva kana kutadza nekusaziva, ndakavakumbira regero. Not kuti ndakanga ndakazvitaura, asi ndakaona kuti ndaiva ndiri mwana mudiki. Ndandingoite sei ndikumbire ruregerero kwavari. Zvakaitika rini zvinhu izvi? Hazvina kana gore, zvakaitika last year, but kutaura takazotaura muna May. Saka problem izvo zviri papapa. Saka apa problem yavari kuitika manje ndeyekudai so SIS MELLY ndopandinoda kukumbira kubatsirwa because vamwe vari kunditi usaite. Handiti pazodaro so munoziva kuti dzimwe dzenguva misodzi yemunhu chinhu chakaoma kuti umwe munhu anokubudisira misodzi asina chaakakutadzira. I was crying for 3 months ndichizvibvunza kuti ko pandakatadza chaipo ndepapi. Handiti kusvikira ndazozvionawo akandinyaradza ndikabva ndaita se ndave right. After tagara pasi ndataura nawo ndakazongotanga hangu kuhila picha but not like kuti I'm now okay handisi right pari zvino, but zvave nami. Handiti saka basa ravo rakabva rapera. Basa rapera kudaro, it's not like kuti basa rakapera nekuti basa vakadzingwa basa, vakanga vazvinhu kuya because chikomba chechisiri kushanda. Vabatwa vachiba vakanga vakaisirwa makamera, vabatwa vachiba. Apa inini handiko, handiti SIS MELLY, handichatoende kumba kuya handichaitise ndobva vabatwa vachiba. But kumba vakafona futi vachiti inini ndindafonera murungu wavo kuti zvona ndiite sei ndidzingwe basa. Apa nhamba dzemurungu wacho handitodzizivi nemurungu wacho handimuzivi. Ndikazvinzwa ndikanyarara, handina kuvabvunza ndakabva ndanyarara. So izvozvo vatorerwa nemazuva 2 avari kushandisa. Chikomba chiye chakabva chava panhumbu ngachatiza. Maona chatiza kudaro. So apa mwana uya akauya ari kuda kudya, ari kuda kupfeka, ndakuita sei. Pandazoziva kuti rari birthday remwana ndikabva ndatuma munhu ndakamutumira mari, ndakamutransfera mari nokumbirawo uende unonditengera keke pakati undipirawo vatete vangu birthday remwana. Vakangotambira havana kana kunditi thank you kana kuita sei, hapana. Handina hangu kuzvida kuzvitarisa kana kuita sei. Handiti ndobva ndazopinda Mr. Price pandaona muine sero yehembe dzevana ndikabva ndatengera mwana hembe. Pandazoenda ngiri nembuni kunovapa hembe, vakangotambira ezileke kunga vari kungotambira unge vari watambidza chinhu achidarika nemota. Ndozvavakangoita. Kana maita basa kana chi hapana. Saka izvozvizvi manje vakuchituma umwe munhu kuti auye kwandiri vanditi ndidzoke ndigare navo.
munoona zvichiita here pakadaro so? Ina ndinonasa kuti hazvisi kuita amene vamwe but ndinonasa kuti hazvitoiti nokuti ukama hwenyu ndoungowandirara kuti muda kungobatsirana asi ukama chaiwo munoona tokuvadzana chaiko hapana ukama hwekutodaro kuti munogona kukuvadzana ipo panguva SIS MELLY ndikakudzeti ndakaita gore ne2 months ndichibuda ropa every day asinzwa ndichienda kumwedzi almost every day ndichitadza kuziva kuti chii chiri kuita saka indakangoti ameno handizivi maybe pamwe handizivi because pane vamwe maprofita kwandakamboenda vakandienga alright ngatikatei the long story short anti saka isusu tonasoti zvokuti uinde kwaoinda asina uchida togona kufonera vatete panapa titaurewo navo vatete tivawo kuti wai vachita zvinhu zvakadai munhu mukuru zvakadii teta vane izvozvizvi vane 30 I think 37 zvavari munhu mukuru wani vatove munhu mukuru kuti panda ndichida kubatsirwa ndepekuti izvozvizvi vakuchindikumbira kuti ndivatakurire mwana wavo ndiende naye kumba saka vamwe vanhu vari kuti usatakure mwana because nezvaakakuitira asi inini ndiri kuona kuti hazviiti kuti ndiregedze kutakura mwana nesituation inechi ine mwana ini ndikazodawo kuita mwana pamwe mwari vari kundituma nerwesere kuti nditakure mwana wenyu vari kuda kundiedza kuti ndikaramba vachazondipawo punishment ndirini asi dai mwana anga ari mwana ari normal SIS MELLY yokuti mwana ari right ndaikwanisa kuti handikwanisi kutakura mwana wenyu asi apa ndo pandinoda kungobatsiwa chitoti nditakure here mwana ndiende naye kana kuti ndirege mwana ake hana chaanoziva hana chanaziva nditi kana madaro so maita basa henyu SIS MELLY mwana hana chanoziva hake maita basa alright waita hako munini kuti tusatakure ndo zvandanchida kungoziva aiwa mwana hana mhosva ndotenda hangu alright pakanaka idiwe nhamo dzinosiyana-siyana vasikana regai vanhu vataure vanhu vanenge vakaremegwa vamwe vandochatovhunze ipo vanotovhunzira ipo pano kwamuri regai vanhu vataure vabvunze vabatikane handiti maona vasabatikane regai vanhu vabvunze right fonai tinzwe guys confession varikuda kuconfessa confession makamboitei guys chii chauri kuitia ukavata kana kuti ukadii chimunguva chinombokudzokera chikuitira maflashbacks chichikufungidza zvimwe zvinhu zvaunotoziva kuti izvi ukatozvifunga dzimwe nguva hana inotorova chiro zvakaitika kudhara confession makaitei hello paconfessions hello yes zviri sei ndiri boi ndiri sei ndiri bo hangu ndinondira kukonfesa hangu nyaya yakaitika kudhara ndiri kuchikoro ndaita basa rekudya school fees ndiri kuchikoro ndapiwa mari yekubhadhara school fees ndaitoishandisa saka wakanga uchidzidza mahara aiwa zvaizoitika manje zvandaita manje zvoti ndikambozvifunga zvinondibata ndaiti izvoni handiti paita kudhara zviya handiti painyorwa tsamba woiswa mari mukati like uri kutauni kana waharare wonyorera hama yako leta woisa mari ndo matumiro ataita kudhara so inini manje ndaiti kana yasvika ridhei rekuti post dzakauya tsamba dzakauya izvezviya ndaenda kuadmin oshedza wanesa nditi mune mutinotarisa muri kuchikoro muri vana vachikoro kuti kune tsamba yakumba kwako here kune tsamba yakumba kwako saka inini manje ndainotora tsamba dzevanhu ndichivhura ndichitora mari omunhu then tsamba ndoisa mutoaleti saka wakazobatwa sei naikona handini ndambobvira ndabatwa kana nani anozviziva ko chikwereti chachina kuzoakumulate here vabereki vakadaidzo kati taitumira mari chikwereti chekupi manje chekuchikorozvo dzawaidla idzi ndaibhadhara ndaitora kamari dzevanhu ndichivhura waibadza vamwe vhura tsamba kana yakanzi SIS MELLY diaries ndotora iyo ndikangoibata ndikangofila kuti munenge mune mari ndobva ndaitora ndoenda kutoilet ndonoivhura ndapedza ndoisira tsamba mutoilet ndotora mari yaya ndonobhadhara waivimba vanditi rarisiri shave here kona aiwa makangoba kuchikoro chete hamuna kuzomboba kana ma250 matikure kana kudii kana nanhasi handitomboiti ndinotoshanda kumurungu pakambani handitombotori zvaitoitika time tanditori vasikana vakawanda tichitozviita zvinhu izvozvo aiwa mareurura enyu kona dii mukachifona kuchikoro mureurure mureurura
murume kuda iti basta kuchikoro ndakadla mari dzekuchikoro ndindakadla zvakaoma mboni when you think you have heard it oh boom mari dzemaschool fees dzevanhu dzaidiwa chidliwa kuchikoro vaomana ndikazifunga hangu izvezvizvo hazvindifadzi shemu chandongoti mwari ngandiregerere ipapapa aiwa mari ngakuregerere chokwadi kuona zvakaipa zvawakaita anhu wakabhadhara dhabu mari sho aiwaiba mari dzavanhu nemari dzaitotumirwa kunzi vanhu vatenge salt kana kuti vatenge shuga iwo baba but saka toti mwari ngavapfuudze ipapa aiwa zveshuwa tinotenda aiwa mari ngavakuregerere kona ngari ngavakuregerere zvakaipa aiwa reurura watopona so oraiti mini orashapa uye bodoska hello kola hello wodzirai volume okay machinzwikira pasi zvakaomazvo hello kola hello yes kola makadenyi SIS MELLY muri right muri sei ndiri right hangu ndangoconfessawo yandakasangana nawo zvandakaitawo mumarriage I think last year but why mukundinzwa tikunzwa zvandakaitawo ndakatora mumwe madhumbewo ndiri madhumbewo saka ndatora madhumbewo yandakadzidzana naye kuchikoro kumwe chete plus itori hama saka mongoziva muno muupenyu muno muSouth Africa ibatwa rafu basa kwanga achishanda plus anga ane maproblems etaifanira kupota tiendawo chipatara saka ndakabva ndamunzwira tsitsi andiudza maproblems ake chichinzwa ndachokumbira murume wangu kuti ona munhu vatoti zvesiwa chiri ngatimutore vatamutora vatamutsvagira basa ndamutsvagira basa rekuti anoenda achidzoka kotere stay in vandamutyana wane madhays akakwana woita sei wotanga kugara wega wototsvagira munhu wekushaya naye semunhu wemusikana vatatowirirana gwanda itomubata zvakanaka zvotyana yega kubvunzi wamubvunza anototaura zveshuwa ndaibatwa zvakanaka saka pasina kana 2 months ndakaona munhu akungochinja unhu pandiri kubva kubasa ndoona munhu ane doro raisa mufiriji ndobvunza kuti kounonwa doro zvikanzi ndine stress tagara paipaiva ndangotarisa saka ndakabva ndatanga kungomususpecta kuti munhu anenge asiri right ndibva ndatanga kutongomutarisa banda ndakuita pressure yekuti bheta hake aite sei anorwarira akigara kune imwe stay in asi yake basa raanga achishanda saka ndakabva ndazongoti mwe musi vanamuti onizvo inini pane zvinhu zvandiri kufungidzira papo ndanda kutofungidzira kuti pamwe arikuda nemurume wangu vandizonizvo kufungei vandati amira ndimboenda kumasowe zvekuitika panapa handisi kumbozvifarira ndibva ndatonyepa ndamboenda kumasowe neshamwari yangu yandakatoudza kati iwewe ingotora sauti yemagodo nejira rered nebanga woenda nazvo mumbongotaura kuti munhu ari kukonzeresa zvinhu zvikuitika murife mangu ari kutorana anenge ari kudana nemurume wangu ngaite sei ndoda kuti apenge kana kuti afi zvikanzi sisi musatomboita izvozvo ndikati aiwa ndozvandanzi ndiite kumasowe izvozvo zvandati ndondamubvunza ndikati naiwe chiri nani chii kuti ndipengese munhu kana kuti afe zvikanzi hapana ndibva ndangopfugama bva ndakaumwayamwaya sauti mumba bva ndatanga kungoita zvezvekungoti andiona kuti anoita action dzikubva andiramutsa zvikanzi mirei ndikuudzei chokwadi koda kundudza chokwadi wanditadzirei kwanditi kana ndichoonewo tori mimi wangu da kuchitondibatsira kuti titoita munhu ari kukonzeresa zvinhu zvinoitika mulife mangu zvitese zvipere bva nditi sistinini murume wenyu akandirepa halo ndakateerera sisini murume wenyu akandirepa bhosi murume wacho anga asitomboripo badamuti hazvitombonetse iwewo ndiwe hama yangu ngatimusungise zvikazonizvo zviite bhosi mii mune nhumbu hamungambomusungisa ngati aiwa
hatingagare nerepist hazviite zvakadaro asi togoiti vandatonda mutofonera shangu mwari yangu titonoti tofonera mapurisa munhu ashingosvika panapa abatwa atosungwa ndozini pandaitara naendaimba ndazochacha neshamwari yangu tiri pamatips zvikazonizvo aiwa hazviite ngatiregedze kumusungisa saka murume wangu akasvika ndofunga yaibva achacha naye muchishabhondoka kuno saka murume wangu akasvika akabva asvikaonena zaura wake wachitira kuti rumba musaite noise inibva ndatongobhondoroka achiti akutokusungisa zvika nemurume wangu mundisungisa ndaita senibva ndati makarepa mainini zvikanza ndakamurepa here maine wangu ramba akangotarisa maziso murume wangu andipa akabva azokonfisa zvikanzi mainini wachangoya panapa ndovakauya vakandigarira ivo wabuda saka ndokunditemta kwavakaita saka pavanga vakutotanzi ngatitsvage full house bcause ndaishandisa 2 rooms ngatitsvage full house 2 bedroom house titese tigare tese iyo tora yake bedroom ndotora yangu toita vakadzi 2 ndoameno ndofunga ndo maplan avaita nemurume wangu bcause munhu anenge amuna society zvake zvakandibata moziya patinumba kuti ndisiye marriage zvasingaiti handikati plani ndedzipi shamwari yangu yanga itoripo yakabva yazouyawo neshamwari yemurume wangu bva vachaiwa munhu ngaatongobuda panapa bvabuda but akava ndatongonotsa kuti obvious vanhu vasezvo vangu vakutozivana vachangorambachidanampaka ndeyekungondivhara vandati plani ndedzipi saka ndaingoona zvimambuya zvimaxosa zvine zvipamba zvezva zvakapfeka zvimoza zvekuratidza kuti ndiana zvon'anga zvezvi zvandaiona bva ndaona chimwe chimbuya bva ndachiapproach bva ndaapproach sorry pane adona amene zvikuite zvaitika panenge papinda zvimbuya zvepakona zvivaroi abva angodona regai tianzwa tifana kutora vamwe naimi zvazvakaoma unochindikubatsira munhu izvo kutochengeta muroi mumba naini madziona akashamwaridzi halo kola taswera maswera sei zvakadii paconfessions ndikuda ngokonfesa hangu kufungira nzodzi yangu ndine mwana wangu akabatwa akarepwa 2020 and ane 9 years inini handiri kuno kuSouth Africa iyanga ari kuusini namama vangu saka ndakazonzwa after a week kuti ndo zvaitika munhu akarepa nemastatement acho aitaurwa zvazvisingabatani akandifonera akati mwana akareperwa musango asi ndizobvunza futi ndakazonzi mwana akareperwa mutoilet saka nanhasi ndinongofungira kuti ndofunga ihanzvadzi yangu mwana ane makore mangani angaine 9 zvine zvane 11 kana muchibvunza mwana ane 9 zakwasataura anoti akabatwa nani anongotaurawo mastatement ekuti ari kuita kunge akatoudzwa zvekutaura because ndakamboedza pandakaenda kumusha ndakaedza kunomubvunza ndiri ndega but matauriro akaita ari kuita kunge mwana akatsindidzwa kunzi unotaura zvakati because mastatement avo vese haasi kubatana anoti chii mwana anoti ndiani mwana anoti mukomana akatozvambokuitika nezvokuti vanogara kumusha saka mama vainzi vaenda kugadheni vana vakasara vachigeza mubatheni then mukomana uyanzi akabva asvika kwakubva asi kubata mwana wangu amai vangu vakazozviona after 3 days kuti mwana ndozvaitika asi musi wabatwa mwana hazvina kuwanika havana kuzviona saka mwana ndichimubvunza akati ndozvakaitika hanzvadzi yangu ichimufonera akati mwana akabatirwa usango ndokwaakabatirwa kose hanzvadzi yenyu ndichiti mwana akabatirwa kusango makaripota vakanoripota ikoko kuzimu vakanoripota but nyacho yakangotsikwa kusvikana nhasi ini pandakaendawo kuzimu ndichiti ndakaenda kuna January ndichitiwo ndinzwe nyaya yacho mupurisa zvakanipindura kuti pazvakaitika mamusipo saka isodhera nambuya vacho nyaya yake yatongopera yakadaro hanzvadzi yako ine makore mangani andiri kufungira ane 18 ende mazuva zvakaitika acho ndaiti ndikamufonera kuda kuti ndinzwe nyaya kuti zvakamira sei aindikata anga asingadairi foni yangu saka nanhasi nongofungira kuti ndiye but kana asiri yake mwari ngandiregerere saka ukama hwenyu huri sei nemunhu ari kufungirawo
handimboratidzi hangu kuti ndozviripo but zvinondibata nguva zhinji ndikangozvifunga zvinondibata kuti asi wai hama dzangu dzichindibata. Mwana aripi zvizvizvipiki? Ariko kuZimbabwe. Saka ukamusiya kuna mai vako kokuti? Akugara nehanzvadzi yangu iHombe. Ane mukadzi? Nyangwe nei ndafungira hanzvadzi yako iyoyo Kola. Ndafungira hanzvadzi yako but kana takanga sawo totoreurira kuti Mwari tiregererei. Asi mumwe wangu unongofungira kuti ndi hanzvadzi yako iyoyo. Pane nyaya. Ndozvandakangopindurawo mazuva ekutanga ndaiti ndikamufonera SIS MELLY kuti ndikuda kuziva kuti mwana ari sei. Inini ndindaitofona kuno kuti nditobvunza kuti saka mwana ari sei. Hapana aindifonerawo kana kundiupdata kuti zvakamira sei. Saka ndaitiraya kufona pafoni yake aitondikata kana kubva adzima foni yake. Komai vachizoona after 3 days pesa apa havana kuona kana ropa mwana kana chii sei kana kufamba kwemwana. Kana chii hanzi musi wandakazoti ndazoona kuti pane zvakaita havana vakatozononzwa kuchipatara because mwana akazoti kuzasi kwangu kuri kurwadza kune kabondo. Then ndopavakaenda kuchipatara vakati mwana akabatwa ende kumapurisa. Ndopakazobuda nyaya vakuti mukomana uyu akatobva but ndiwe kune rimwe village zvokuti angaziva sei kuti pamba apa hapana vanhu zvekubva asi kutosvika achitobata mwana mubani. Saka zvokuratidza kuti zvinhu zvaiitika sekwakufunga kwangu zvinhu zvaiitika asi pazvakazoonekwa kuchipatara zvavanga zvatove nenguva zvichitoitika zvinhu izvi. Saka kuzongonenerawo munhu vakangonenerawo kuti zvizongonzi but handizivi kufunga kwangu. But ini ndatoveone strong feeling yekuti munhu akazviita zvasi munhu ari kure munhu ari mudhuze munhu ari wemba munhu womba akati mwana yakatotsindigwa kubva kuna mbuya chaivo vakatomutsindira nehanzvadzi yakatomutsindira akatsindigwa nambuya chaiko zvokutoti hachatotauri. Zvakaoma SIS MELLY. Zvakaoma Kola manje ukama wako namama uri sei? Handivaratidzi SIS MELLY zvondirwadza ndine nguva dzekuti ndikasvika ndombochema kuti asi waiva mwana wangu. Ndizvozvo. Asi handingavaratidzi kuti ndakatsamwa kana kuti chi asi pane pamwe pokunyatsokuti ndinonyatsofunga kuda kuvabvunza kuti asi mimi mese muri kunoko nhasi mukaperwa kwane upfu unongoti titumire asi makatadza kumira nemwana wangu kumira nenyaya yemwana wangu kusvika ingonzi yaparara kubva 2020 kusvika izvezvi. Shame Kola. Handizivi aungati kudii but I'm very sorry Kola. I just pray and hope kuti one day the truth will unfold ende munhu akazviita izvasungwe. Amen SIS MELLY maita basa zvinhu. Alright Kola sorry hako sure sorry. Zvakaoma. Fresh. Zvakaoma. Right. Kufona Kola kana vana makola zari kufona kana mukafona mufone muine data rakakwana riti. Ngatifone itsine data rakakwana. Mukabhaza ndoritsena makoze enyu. Imi munongobhaza nokuti pave ne 41 missed calls. Munongobhaza indichari tsena makoze enyu. Kana akatsindigwa Precious hatauri. Kana akatsindigwa ndosaka chiti vanhu vepadhuze kana akatsindigwa nemunhu wepadhuze chaicho chako hatauri. Yanga ari munhu wekure dei akataura. Hello Kola. Ndiri right Kola muri sei? Ndiri right zvangu. Ini tine confession yangu SIS MELLY. Nyaya yakaitika I think 10 years back. Ndakabva kumusha kwedu inini ndichienda kumusha kwakarohwa sisi vangu. Ndasvika kumusha kwakarohwa sisi vangu kuya saka ndiri munhu ane bhodhi hombe but makore angu anga andisi mudiki panguvayo ndasina zvakunyanya kukura. Ndasvika kwakarohwa sisi vangu kuya saka sisi vangu vaigara nemurume wavo pamba vachigara nemurume wavo pamba kudaro sisi vakabva vabuda vakaenda kuchechi ndikasara nemurume wavo pamba. Murume wavo akati amaini ndandiri kumashops ndobva ndati asaba mukuru aiwa ndombofambawo zvina vangu chinotengerwa vasiti kumagirosa. Usandudzi zvandiri kufungira Kola. Usandudzi zvandiri kufungira. Handei bva zvadii. Ndobva taenda kumashopu kuya SIS MELLY. Tichisvika kumashopu watenga zvinongonakanakawo semunhu anga achiona vaini. Yesilo. Apa yaichitori pesipani yangu kuona bangu. Chichi kucha noise. Pane chinhu chiri kuti chiri kumashure kwako.
pasina noise kutoka pale pane chinhu chekuti tsvere saka chibva ndaenda ndakugara kubara tasvika kumba kwesisi vakavasatatu so sisi vachibva vazvipa hanzi chechi kwavaenda vari kurarako because kwaita rwara chechi saka vari kuita kumwe varipo kata okay it's fine tikadzama ini motobika panapa so kata alright tabika paya saka kumba kwasisi kune kitchen bedroom ravo one bedroom round saka tichibva taenda kunorara vangurovhara mabhedha ibvadara mabasi SIS MELLY vanguru vakamuka pakati usiku vakati akanaamaenda tisanga kurara ndikati kochi tikanzi aiwa hapana bhodhi yenyu zvamuri hazvinamboiti kuti ndirare handikutozokuda kuti ndirare nemini ndikati hakana vamukuru hakana zviti so iviniwo by that time ndada kuziva varume kudhara wanga kutoziva varume waitohwawo kuvada bamkuruka wakati waitohwawo kuvada sewaingonyarako panguva yenguva vakanditanga ndatisimanga kunga iyoyo chinguva yavakazopikisana vakazosvika pamubhedha vauya pasi vakana ndipedza ingoramba fesita yekutanga vanguru vakazosvika pamubhedha vaya vatandopikisana nepya ndikatovhura mabhoti ataiwa kudai vanguru vakapinda kusvika namanje kuti nekandambura ndakamboedza chero saka bankuru vakazomburuka vakakukikiriza pasi apa vakatouya pasi ukatanga uchamboramba ukatopepesera tozobatirirapo ichariko ndazviziva nyaya idoko iri kuinda davidwe murume wasisi here asika kodi wakaita nhumbu naiwe murume hatozvizivi ndakazodororwa 2011 murume hauna mudza zvitauriki zvotauriki hei saka usiku hwou bankuru pavakaburuka ukatozobvuma vakatozoenda kungani kangani hei saka sisina nhasi apacha vanoziva ndaitongodzizawo kuti manje ndikaudza sisi imba yavo yakutoparara ende nyaya iyo kuti ndakazeza kuti ndotamwe munhu kuti vanhu vese vatinongoti chihema inyu ichichi apa ini ndinanera kupa kwavo ende futi yaifeti teremu yangu endepo apa sisava kavo mwana vamai guru sisi vamama vangu saka vachitouya mangwana wakatongoti actors as if everything zvinoma kuna sisi kutongoacta nomawo ya saka nanhasi achiti hei wati wakarogwa sisi hazvichaiti kuti utaure sisi hazvichaiti nyaya ichatomboida kuti utaure izvozvo zvindakatozororwa ndatone 10 years kumarriage ndane vana 2 but nyaya ndakazeza kuitaura even vakazotera sisa vana vangu vakazoya kusouth africa kunokwatiri umwe musi vakauya vakayamba kwedu pandakangovaona handina kana kumboita pane zvakamboitikana chindekukuti kontina ezi zvipenombawo semazuva ese iyi yatove secret yakangotora kusvika kugrave because pava neimba yasisi vakoti protect panditi iwe on the other hand unofanwa waprotectawo marriage yako saka asi zvawareurako pamadiaries kudai waponeswa aponeswa agaisi waregeregwa zviri zvakona mwari usazozvipa mhekona handimbofa ndakazvipa maese handitogoni chero neroba kune vatitogoveepasinavatiogoni tisare titenga because vakasaka vega unopamiwa munotopamana hazviiti imagine ndoita nhombo yabanguru hazvigoni hazviti hei pakaoma but thank you very much Kona for confessing. I hope zvichabudawo mauri guys waregeregwako mwari vatokunzwa waregeregwa at least waburisa pamwoyo pako. Thanks kumuningi. Hey zvakaoma izvo zvinoitika mukuraramo hapakaipa. Hello Kola. Hello Kola. Yes Kola zviri sei?
mushe zviri sei? Right, inini ndoda kungorororawo nyaya. Inini ndiri munhukadzi, ndakarara nemumwe munhukadzi. Uri mukadzi wakarara nemumwe mukadzi? Yes. Foni yako haisinyatsodzwika, uri pai? Haisinyatsodzwika foni yako. Paita confusion chaiyo yapa. Asi foni yako haisinyatsodzwika zvakanaka. Ya, zvanani. Chii chakaitika? Alright. Ndingangoti iweeknet yandaiva nayo, then takabuda tikaenda out, kufara sekuseka. After that takadzoka, then inini ndine imba yangu yatinogara, ari weeknet kudaro, ndiwe muno matiri munyika yatiri yevatorwa. Saka tadzoka takasvika tatangomuwani patakangobvisawo hembe zvakabva zvangoitika. Saka ndo confession yangu. Iye lesbian here. Mati? Iye lesbian mwacho partner. Has tese titori right, titori vanhu vari normal, vane manormal lives avo. Saka makazviita sei kola makaziva kuti kamuchiti makararamise morevei? Takango tichisvika patatobvisa hembe, patakabvisa hembe mafeelings edu ndobva atosimuka, ndobva tatorara tese. Mairaramise kuti mune chinhu here kola? Atina takatorara tese. Sei? Takatodzinda kurara tese musi uyoyo. Takangorara sezvinoita vanhu, like kuti takangorara tese sezviri kuita malesbian, but handisi lesbian. Uchori munhu ari normal, hari straight. Maizviziva kuti malesbian anovata SSA? Through mukungoona mavideo and stuff, but not kuti mureal life yangu ini ndo zvandiri. Maingonanzvana? Takananzvana, tikagumanisa zvoet, tikagumanisa beans. Mukatoita satisfied? Usiku wowo? Kutodarika nevarume, kutodarika zvatinoita nevarume. Ndizvarini zvikona? Zvakaitika last year muna November. Manje apa. Right, saka nemumwe wako makwana mchimuka makuseni makadii zvakafamba sei? Takarova rimwe raundi remakuseni. Alright, mazosumuka maparadzana, iko zvino makatarisana sei? Taparadzana, takangoita normal kubasa, then takazvizokorora futi kechitu, but hatinozombozvita futi. Saka pechitu makazvizokorora sei? Makatodzana kuti ari tupama zviya? Pechitu bacho akashanya futi abhavhizita, ndobva tangodzokorora zvatakamboita, but from there hatinombozozvita futi. Makabva madhinana? Like my feelings anangopera, ende takatoudzana chiro musuyo, takatobvunzana, because patakaita pacho takabvunzana kuti wakambozvita here. Handizivi zvazvakangoita musuyo, mafeelings pekutanga pacho mafeelings edu akangokwirira, then ndobva tazviita. Pechitu pachona pakauya ndakazoti ndo zvaari kuda, then takazviita, but hatina zvekuzombozviita. Saka ukazvifunga izvozvi iwewe, asipo ukafunga zvamakaita paya, unowa sei? That was a good experience, but I will never do that again. But it was a good experience, I don't want to lie. Ko iye akazvifunga nambotaura kuti iye anowa sei? Kuti anogona kuzodzoka achida kupamaka? It was the same. Tose takangonzwa the same. Saka musi kukrashana on each other, so? Like ini ndakazosiya zvangu pabasa apa, ndakati ndikutarisira kuenda pane rimwe basa, asi uko ndakazosiya ndokungozi hatina, we never had that conversation, we never spoke about it, but ndo zvatakaita, ende chingobasa taitoita normal, so normal, like hapana chamboitika, but ndo zvakaitika, but handisi lesbian mulife yangu. Nditori munhu wekuti chero panototaurwa nyaya dzakadero ndinenge ndichitozvishora, but ndakazviita. Saka pamwe ngatingoti pakatoyawo futi mumwe munogona kuita mafeelings akasimuka mukapama futi nemumwe semasimukira akamboita kana kuti hazvichaiti ndizvo zvinhu zvinogona kungoitika kuvanhu. Zvinogona kungoitika ndizvozvo, asi wakonfesa kokola zvawapora watopora hako chikuru chero makanakigwenyu chero makafara iri kola hani mati makafara
That's an experience yekuti murume nemukadzi avafakanzwa that feeling that was out of this world, but handisi kuadvisa anyone ari panapa kuti azviite, asi ine ndiri kuti ndakazviita. Ndozviziva kuti hazvina kunaka, asi zvakaitika katu. Kureurura zvindo kutopora kwacho. Chokwadi. Vanhu vakataura zvavangati. Vanhu vakataura kuti kudiko vanotozvidawo. Ipapo chera kutoenda kundozvipamhawo, vachida kundozvitestawo zvotovaudza kuti kwai ma2000 achida kundozvitestawo kuti kwakaenda kuona kwai zvinoita zvisingaiti. Ipapapa musamoshora kuzi muchandozviita. Vakada kuzvitesta vanongoya totestana. Zvakaoma. Chakabvunzwa matekeshwa munhu munoitika zvinhu zvakasiyana-siyana mudzimbopo. Zvakaoma. Smelly like ndinoda kutaura kuti inini ndine dhayari dzakakwana ende ndinogara ndiri panapa 24/7. Just kuti ndangoda kuti ndoenderesa haidhi, but ndinoda kuudza kuti zvinhu zviya zvinoitika zvakaitika kwandiri ndisingafungiri, ende ndakazviita katu handizozviite futi, but zvinhu ndikazvifunga zvinotodarika zvemukadzi nemurume. Zvakaoma. Aiwa kule waregererwa. Fambe waregererwa usazvipama zviita zviri futi waregererwa. Amen. All right, thanks mnini. Chikuru kunakirwa kanakirwa zvakekona. At least akazvinakirwa kona zvake zvari kutaura. Zvamuri mugoenda kunopamba kuda kunonga kuti zvinofamba sei kwamaoko. Hello Kola. Hello SIS MELLY. Yes Kola pa confession zviri sei. Zviri ziri kutaura Kola uyo zvinoitika ndakambozviita. Ndazvitaura ini kuti mungamuwanzira makatowanda makazviita. Taura zvako zvakafamba sei? Wakaita sei iwe? Ndakaita ndoimwe friend yangu, so but zvanga zvakutondinakira pinda munhu, but ndaingozvinamatira, ndaiti ndarunamata kandoti Mwarika ndiregerere iyo. Zvazvitokunakidza kudarika murume. Makatanga sei nabhuru wako unoti hazvingangotangi, makazvitanga sei musi wamatanga kuzviita? Makazvitanga sei? Taingojairirana kubva tiri kuchikoro sikati kure tichingodi but kwazakazosvika kwacho. Makatizita fei? Zvakaitika. Makatizodanana kana kuti makangoita izvozvo chete hamuna zvinonyasira hamuna kuzodanana? Tangoita zedhei racho iro ndobva zvatadi tazongozisiyawo hedu, but hazvina hazo kunaka. Asi ukawana nguva yekuti unopama upame? Unogona kuda kupama nditi? Aiwa kana chiyaiti izvozvo ndaitonamatana Mwari kuti Mwari ndiregerereyo please. Aiwa waregererwa munin'ina wangu. Mwari vatokuregerera sezvo watokonfesa dai usazodzokodza unozvipama. Ndichaiti izvozvo ba. Chero shamwari kadouya iyoyo muzoti chichaiti zviya. Takatoti vakafamba Satani. Chai. Alright, munin'ina waiti hako thank you very much. Aregererwa munin'ina wangu. Miraiti uya anga achifona adistable nezvivaro izvi pakona anga achifona imbomiraiti mbomutsvaga timufonere bheki. Apese nyaya yake. Zvakaoma. Vanoita zvogara zvakadaro kushoko. Hello. Ndiani kwanga chikudisturba ndikati zvimai zvivaro izvi pamakona zvaakudisturba. Hello. Ndikati ndiani kwanga chikudisturba. Sorry SIS MELLY, ndadzoka ndambokata ndambofona paipa. Takunzwa. Taipedzisa nyaya yako tiwe. Alright, the bottom line is kuti ndakaitirwa mujolo mumba nemunhu wandandachengewa ndandatora ndichibatsira nditi. So action yandakazotora after that, it was not good SIS MELLY. Ndakaapproacha n'anga dzemunhu idzi dzemaXhosa idzi. Saka ndaapproacha nabva ndanzi vandapiwa mushonga napiwa. Saka zvanzi nongonoita tsika yako mutoilet SIS MELLY ndangoseka. Ndava ndanzi nonoita tsvina mutoilet. Saka nawaita tsvina mutoilet wosprinkla uchitaura zvaunoda kuti zviitike. Uchisprinkla tsvina iya? Uchisprinkla tsvina? Iri nyoro iyi? Iri muchemba SIS MELLY. Saka
ndakataka kuspringla nemushonga waya ndichitaura bosi ndakanotaura zvauri kuda sikana ndatanga kutaura kuti nda kuti varambane nda kuti vavengane nda kuti vanhuhirane kunge tsina iyoyi sisimeli yakunze kuti mushonga uriko sisimeli vamanaanadzana nasimali vanongoita zvavo vamagighouse kana ada kuzokusvinira ka mushonga unoshanda sisimeli doti rakashanda sisimeli murume wangu akangodzoka kubasa katanga ngodzi nizvo musikana yamuroi chaichai atotsvaga vakomana masikore vakuda kutoti vamubaye vamuurayi kutanga kutsvaga foni ndibana tozomuti aiwo sasiyana naye pasina anonzi mangu pasina 2 days musikana uya kwaunzi amwa mapiritsi azvidhoza akatozonoponera kuchipatara sisimeli doti rashanda ndoti sisimeli ndakaspringla nehasha ndichitaura kada kuti muvengane dakuti utema misfortunes iwo musikana ndakakubatsira ndichitaura ndega sisimeli ndichange benzi ndichitaura mozoti ndakabva pandakanzwa kuti akuchipatara kwaakazonomukira ndakabva ndazviflasha zvimishonga izvo ndazvirasa zvimwe nazvanananzi ndipedzise kuita ndakabva ndazvirasa imi kusimeli zvako zvakatsika zvako zvanga zvatoita vanhu vangatosemana semasemera anoitwa tsvina iwayo but kamunhu anga akutofa kasisimeli unoponera kuchipatara mushonga uite kuti sometimes saka zvinhu zvakaitika gore rapera munhu akatokupa mushonga wayo ariko kukomuxosa kuko atoriko ende anotone munhu wakatomboitiwa ndandamunzwa nyaya dzake ndichitozvisvora chiti aiwa ndiite izvozvozvo ini kana zvangodhakwa zvadhakwa saka manje ini ndakabva ndazvinzwomba saka pazvakazoyomba mangu manje ndabva ndazvandibatomba ndatirega ndiende ikoko bva ndaenda ndopandakabva ndaenda ndikanopiwawo ndakanyatsoita simeli zvinoshanda shemu kwai zvinoshanda shemu zvakashanda sisimeli zvakashanda hei hanzi nameme mutoro wedhoti hamusi kumuziva imi saka doti rinoshanda ndosaka uchizomuchi vanhu vachizondisa vanhu madhoti saka ndinoshanda kamati zvayo rinoshanda because mishanda kaona kuti zvinoshanda sisimeliga munhu akangoti achibva kubasa achingobva kubasa kwakutanga ngoti he ndiratomuraya ndatomuendesa anga kutoparadza imba yangu muroi chaichai the following day takatarara zvezvi akutangoti he ndamurota uya nevamwe vakadzi vari 3 vakapfeka zvebhuleki akabata zimbiya yangada kudya mwana wangu ari kudundu mako rudoto pawo rudoto pawo guys magunzwe rudoto pawo zveshuwa rinoshanda sisimeli zveshuwa madaizibodoiwe wadaida tomboti atoitawo but ndakazongoti siyana nazvo noresa vanhu nakabasimohouse mapinda bhizi yawikwa maiwo nakabasimohouse muchapinda bhizi maiwo kai rudoto pawo kuti rudoto pawo rune pawo maruwa akahambe nenyu hei zvakaoma saka uripi shamwari yako izvozvi ndakazongobloka ndanotanzane zvekuramba achitaura naye but inini mwoyo mangu nongoramba achingozviziva kuti kuzoti aende kuchipatara kweresoku but atova kuchipatara ndakatozonzwa mwoyo wangu wakutorwadza sisimeli ndikatozoenda ndikatonomutora ndini bhozi hapana munhu aikwanisa futi kunomutora ndikazongomusiyawo right mwoyo wangu wakazongorwadza futi uri mwoyo wakanaka singautira munhu angakuparadza kudaro newakasiya zvakagara kuchipatara ikoko vanhu vakawanda aito nditi unopenga ungasoro uchitora munhu ndakatomuteiendesera chikafu kuchipatara zvese because ndandangorwadziwa zvezvokuti ndaona varume vapinda bhizi kore ndinokudzimba uku maiwe nhasi yedu varume ndaona vapinda bhizi kudzimba uku rudoto pawa asi mume wangu
anoziva zvese izvozvo zvokuti zvandakaita nanhasi anogara chingwa tikagara nemuroyi tikambogara nemuroyi asingazi kuti wakarovako reverse psychology dzako nedhuvha ndiwe ndakanyatsorita tisimeli nyaya zvekuti unonhuhwiwa ndakanyatsopfugama pachemba ndakanyatsorita ndisprinkler ndichitaura simeli achete kuti vakadzi nekotopa kwekaoma kana vachotopa unoita zvose zvose vanhukadzika vanochanzi yei handizodaiso zvinenge zvazvatsva kumba kwako chete ishuwa ichokwadi ichocho ishuwa kana zvikanoka kumba kwako unoita ss ende waita akokona asi wareururako mwari vatokuregerera waita basa mwari vakuregerera orit shapu minyina shapu arudzotopawa bodo veduwe halo kola paconfessions halo kola yes muri sei paconfessions aiwa tiri right isi nyaya yangu yakamira yakadaiso mumba maidu takazorwa tiri 5 inini ndiri second born so taigara kumusha kuruzevha saka mama vangu vakasitanga kurwara 2010 muna april sisi vangu vambe kwandiri vanga vasisachaindi kuchikoro anga kuita kosi yaaita pamisheni so mama vangu vakati agwara vanga vane mwana mucheche saka kwataigara nekuchipatara kwakuri kure zvokuti waifamba kana kuti 3 hours so ndakaregera kuenda kuchikoro by that time I was form 2 ndabva ndaregedza kuenda kuchikoro ndabva ndaibereka mwana everyday kuenda kuchipatara kuti mama unoyamisa mwana then kuma 3-4 ndofamba futi kudzokera kumba so vakazoshaya muna July 2010 so pavakashaya vakasiya mwana uyu aine 11 months ndobva ndaregera kunda kuti ndakatobverera ndatogumira chikoro ipapo ndabva ndatanga kuchengeta mwana uyayo so 2010 iyoyoyo muna September sisangobva vatanga kurwara ndobva vashaya futi vanga varahombe kwandiri saka vashaya kudaro pane zvanga zvaitika zvandakangonzwawo nanabamukuru achitaura saka ndanga ndisiri shuwa nazvo saka pandakazobvunza vana bamukuru vakati sisa kukushaya kwawakaita baba vako ndo vakarara navo zvakaoma simeli saka sisi vako ndo vakarara baba vako ndo vakarara sisi vako sei I don't know, like kuvarepa. Like now, I really don't know kuti zvakaitika. So, sisangu vashaika ndakabva ndatozoregedza kuenda kuchikoro. Ndabva ndagara pamba ndichichengeta mwana. Saka baba vangu manje zvavaiita vaiti vaitora property like nhasi vakatora job unotengesa woenda kudoro for a week vasipo pamba vachinomudhira mari yai. So takasvika pakutambura zvekutotambura chaichaistavha tasvika pakubetswa nasisi vamai ndo vakatibetsera vatibetsera tabva takura so ndakazobva kumba 2012 ndichinda kunotsvaka basa kuti ndishanda vana kutanga kushanda mabasa emumba so vana vaningina vangu ndabva ndavaendesa kumusha kwamai kubvira ipapo baba havana kubvira vangochengeta vana kusvikira vakura ezvezvi last born akasiyiwa ine 11 months agrade 7 ndinzi kumuchengeta tichibatsirana kuti sei kumuchengeta nasisi vangu amai guru ava nasisi vamama amai guru ava saka nyaya yangu iri pakuti handisi kukwanisa kuvaregerera and I don't know kuti ndovaconfronded kuvabvunza kuti zvamakaita zvakandibata kubvirana zvino izvi ndakaenda kumusha ndanzi kumusha 2 months back ndanzi kumusha ndakakundikana kana kuvaregera kana mafuta ekuzora kana chii zvacho ndakakundikana pandakasongana navo so patakatarisana patakaonana first time kusongana navo pandakabva kuno ndakaita hasha dzisingaiti so ndakavatarisa ndakachema ndabva sisa mama vangu vakati it's fine ndise zvinoitika chiregedza kuramba uchizvifunga saka
vandikumbira mari ndakakwanisa kuapa $2 chaiyo $2 $2 saka nanhasika ndiri kutadza kuvaregerera ndibaba vangu chaivo chaivo mozati ndotadza kana kuvatumira kana mari yedhiringi chaiyo chaiyo kana kuti mari yekutenga kana zvavanoda ndokundikana akabatikana zvisingaiti saka ndiri kudawo kubatsirwa kuti ndoita sei ndotaura navo ndovabvunza here kana kuti ndovati zvamakaita makazviti handisi kuziva kuti ndoita sei. Yes, you need to confront ye baba vanangozi. You need closure. You need to forgive ye. Not to forgive him. Not for the sake of him, but for the sake of yourself. Saka the only way you can do that kana wada kutoda kuvaregera baba is for you to start by getting closure. Kuti vakazviitire. Why did he do that? Explodes. Because vana vakuru vamwe vakatombogara navo pasi kuti nyaya yacho itaurwe. Handikumusha kukaitika nyaya like vanoenda kwasakuchichi but vairamba kufambira nyaya dzacho kuti dzitaurwe dzigadziriswe. Havana mishonga here baba wako, havana kuromba here. Why would he rape mwana wavo? Handitozivi sisongo akafa vachitambudzika sisi Melly munhu anga akanyarara akafa achitambudzika sometimes so ndinotambura nekuchengeta vana tosingabva kuti nesisongo angaripo vechindibatsira kuchengeta vana. No, I think you need to go and confront your father. Go and ask your father. But azviskuita so ndikavatsa ndinoita hasi vafonere kautaure navo pafoni kuti vangaramba here kubvunza vafoni tipe nhamba dzavo tivafonere baba utaure navo pari mufoni. Uvaudze kuti ndafona because handigoni kuti nditaure nemi fair ndoda kuti mundudze zvamakaita makazviitirei. Tipe nhamba dzavo tifone utaure navo. Send up number pa WhatsApp then ndobva ndafona ina nditaure chinhu ndongofona vachingodaira iwo bva wataura navo. Ezizvi vakandifunda vakati ndikumbira mari toda kuenda kuchipatara ndiri kurwara so ndotya kuti saka mari yacho ndovapa handikwanisi kuti ndivape. No, haukwanisi kuti uvape mari kana uchiziva nyaya dzakafanira neidzidzi. Haukwanisi kuti uvape mari ivo ndovanoda kurapiwa kuti vapore. Mwana wavo wavakarara naye akafa wani. Smell ezizvi vanina vangu vanenge vachindi like every time vanenge vachikumbira ava been trying kuvaendesa kuchikoro vari kutiza kuenda kuchikoro and I'm suffering kuti ndivachengete but they don't understand. Baba havana kana help yavari kubatsira kuti vana vangu ndofara kuvachengeta havasi kana kubatsira kana ko ukambomira kure kola ko what if you step aside kubva nazvababa wako umbomira kure umbosiyana nekupinda munyaya dzababa kana chibatsirana nekubatsirana nababa umbo you allowed ka kungomira kure so kungosta step aside wovasiya vakadaro nokuti pamari pari tikusa vape kana vachi vakagona kuripa mwana wavo vanogona kugadzirira mari iyoyo. Saka handimbozivi kuti zvinhu zvakaitika 2010 zvinhu zvandiri kukudzai but ukuzvitaura because ukuzvitaura 12 years down the line because zvinhu zviri kubata saka ndosaka ndati is either you confront him andika wovafonera wega right wotaura navo wovabvunza kuti but baba zvamakaita handisi kukwanisa kuregerera then unzotova nekudikana vakataura toshi then wobuda mavari zvachose. handizive sisimeli kuti saka tozogara takadaro kusvikira rini. But there is nothing that you can do kapola kana rapist ka you are talking about a rapist here. Uneva nawo newe uneva nini. Sometimes vabereki vakadaro va toxic you cut them off. Call you cut them off and you live your life. God is for us all, each man for himself. Kana zvada imora mtoziva kuti hauna chawaita. Mora mtozoti iwe hauna chawakatadza. Vanhu vachitoziva. Pamba pachagara pavakazosara vava vega vanin'ina vangu vaenda kumusha kwana mama vakaputsa dzimba pasara imba 1 so pandakazoroorwawo pakabviswawo mari yakabviswa iyoyo vabva vatora mari yaya vakudya havana kana chavakaita pamba apa havasi kana kuchengeta vana.
but how sure are you? How sure are you kuti vakabata sisi vako shushu? Kuti zvizobuda sizanganga vashaika vakabuda kuzvita futi pamunin'ina wangu ari kuPretoria. So ndiye akazotaura kuna nabankuru. Nabankuru vakati zvakatokuitika pana sisi vako vakashaika. Okay. All right. Saka anotaura saka ndopa akazovaudza paakavaudza ndokubuda pakazoita nyaya vakange vakujamba kuti nyaya yacho itongwe. Saka navakatombozviita saka that means possibility kuti ndio vakazviita saka iripo. Kola learn to step aside umbovasiya. Learn to step aside umbovasiya Kola. That's the only way. Because you can't keep on forcing yourself ipapa pane vamwe vana vasikana varipo. Yezvo vanga vakuda kuitira munin'ina wako. Vane mishonga baba wako saka zvinogona kuzoka back pauri. Saka zvako uri toda kuva confident here. Utsvage closure tine mhaka yavakazviita kana kuti wongotaya unoita vachangoonawo kuti hauna chekuita navo. Ivo kana vachida chakutsvaga vane mishonga. Even pandakanda kumusha nhambvaudza kuti ndiri kuuya ndakangozvafona ndikati ndiri kumusha kwana mama kana muchikwanisa huyai kunokutionani saka ndinogara ndakabatikana zvisingaiti vakauya here ndizvi kuti zvichazopera ende why ndiri 100% sure kuti vakazviita. Sisi Melly, I don't think kuti mwana anenge aine 7 years anganyepa kuti baba vangu vaida kundibata. 7, 8 years I don't think kuti mwana anganyepa. Hanzi naMary zvozodini hapana vatongorarama life yavo vongofawo sembwe vongorarama life yavo. Iwe kune vabereki vari toxic vekuti unozvikata from vabereki vako vakakuzvara iwe zvichirodza zvakadaro mai vako baba unoita kuzvikata. Hamusati mambozonyaya dzematoxic parents ekuti vanokubatira mushonga mwana wakazvara chaiko unozviita cut off wega kuti zvina ndirarame ndiri senherera variko vabereki. Kana ngokata atotseda nakukata antongokata utongoita life yake ndizvozvo. Utongokata utongorarama life yake utongotora ichi ini ndo zvandiri nchararama nemurume wangu nevana vangu kana nevanin'ina vangu handi baba ndezvavo. Saka handizive Sisi Melly kuti zvichazvirasei. I think the best way is kungosiyana navo cause kugarisana chaivo kuti titaudzane handifungi kuti zvinoshanda cause tinozopedzisa takuvadzana. Kana wadecide iwe kuti haudi kutaura navo siya just chingosiya. Hanzi naBeckingson ndo point yandasvika sisi handikukona Beckingson ndo papoint yasvika vabereki vanenge vakushungurudzwa kana mwana kuti ndakutorarama nevatorwa. Kune vamwe inini kune vandoziva padiaries vanorarama nemi madiaries zvamusingazivi imi but ndozviziva kuseri ukondotora Sisi Melly mirai ndimbokuudzai secret wani ndakaudza ndiani wandaiudza musuno ndichiti unoziva kuti munoziva kuti pane madiaries ari pano kana muri mucomment section mudataura taurai vari kumabasa Joburg uko vakabuda nana mai vana nababa vavo mufamily vakanyoresa Sisi Melly sa next of kin munozviziva vakatowanda vakanyoresa Sisi Melly sa next of kin ndofonegwa nevarungu chitongota nengwando dzavo vasikana kuti Sisi Melly ndimi Sisi Melly takatonyoresa inini handimaona ndakanyoreswa kumabasa kumakitchen uko kuti sivavo checho ndomubvunza kuti ndovabvunza vasikana vakadzava kuti kohama kwenzi Sisi Melly tselok story mirai tikuzei nyaya ukaudzonye mufamily unogona kuti hapana zvokuita hapana munhu akatozvitsaura saka ari kuforeign land kudai so haana hama yake ndiwo ndosina kuchitamba naye kutaura naye uchitomi ndiwe hama yake. Ndakanyoreswa nevakawanda apa vakawanda pacomment section apa vachida ngavataure vega mucomment section umu maCV checho vanhu vachitoti munhu achitsvaga basa tonzi ndotongozoti ndingagoti kudini ndechisingavazivi ndiri life ndovazira panokuti mupinzei basa aiwari raitinina wangu chichizve anything munozongozana nini ndine varungu vamanje vaitondifonera kuti akumbira ovada kudai ndizvo here ndichingoti oraiti munin'ina shame aiwa chingoita decision kana wafunga tsaida kuti wauri kukata just cut him off and do your life nevanin'ina vako. Kana vastressa ngavachikana vachikustressa futi vanin'ina vasingadzwisi ngavachibadzigwa nababa vavo umbobuda mazvipi umbokonzentrata iwe nevana vako nevanokuteerera. Thank you so much. Alright, sure Kola. Bra ndicho chavo vakaramba kuvigwa nehama dzavo. Imi munoti hakuna hama dzavo. Havana hama. Bra vakaramba vaya kuvigwa nehama dzavo vaya. Vakanyatsaura ndiye munhu akatsika madziro kuramba kuvigwa nehama dzavo vaya. Vakatowana peace kuvigwa nemadiaries vasingazivi. Vakatovigwa zvikatofarana. Hello Kola. Hello Sisi Melly makadi. Mushe kuri sei? Tiripo muri kundinzwa. Ndikukunzwa
Tukunzwa. Ndipakawa ndaka baba varipo saka ndifanza ndoda kurerurawo. Alright. Intoda kurerurawo ndakambogara kumusha. Kwenguva yakati rebei baba vari kunoko. Saka ndakazosvika pakutorwa nevabereki vangu kuti aiwa kwakagarei naiwe murume wako haapo. Yesu wakagara murume wakagarira chikwambo here. Ndakati okay mandaenda kumba ndari nemwana wangu wekutanga ane 3 years. Ndaenda nemwana wangu wekutanga ane 3 years. Ndakasvika ndakagara kumba. Mberi vanasisa wangu ndobva nditi uya kuno kupi uya kuno kubasa. Ndobva ndaenda kubasa kwaMutare. Ndaenda kubasa kwaMutare munongozivawo apa ndakarohwa ndiri mwana mudiki ndinenge ndine 15 years. Ndaenda kubasa kwaMutare ndakaonawo munhu wakandida obva tadananawo andakambodziva babu takamboita zvatikaita murume wakaona kuti I think waguta zvekunoko zvekugara nemagirlfriend. Ndobva nditumira mari ndobva ndauya kunoko. Wakazomusiya munhu uya? Munhu uya wakazongomusiya? Ndakangozomunyeperawo kuti ndiri kuenda kuhazvanzi yangu. Ndobva ndatomusiya ndobva ndatoya kunoko kugara nemurume wangu. Ndobva ndaita mwana wechitu. Izvi zvinhu zvinondidya mwoyo. Zvinogara zvakandidya mwoyo. Handidi kunyepa. Asi hazvitaurwi kwela mumba. Izvi hazvitaurwi zvamurume. Handina kumbozvitaura. Yaisiwo problem yangu ndasisina tarisiro yekuti murume ungadzoka. Ndaifunga kuti vamwe murume watodi. But chinonesa manje kumunhu wechirume chiro kada kuti unozana nomutsanangurira kuti ndanga ndichita uchadzoki plus ndatodzokera mba kwedu kanchiti hauchadzoki ndikazodai unozvishandisirwa everyday unenge uchitukwa nazvo unzi hure wakazohura paya otokanga mazati ndi yanga achitogara nemagirlfriends kunoko ende iwe wanga uchitodziva todzokera mba kwenyu chiti munhu achadzoki saka mai mwana isekret yamungoenda matoreurira imi mwana watakunzwa imungoenda ona iguva nangori zvangu ndibatawo pandaona chirongwa chenye handidi kunyepa zvinogara zvindidya mwoyo kuti saka kusvika rini ndakaravanza zvone. Saka muchida kumuudza iye akakudza here vanhu anokudza here vanhu vese vanohura navo? Haana kana kumbotaura. Saka ndizvozvo square. Pandikapinda kuno akatosaya mwana wangu wechitu handina kana chirwere handina kana problem yandikasangana naye so kuti zvinongodidya mwoyo kuti asi apa zvapakafamba sata ndicho chakamboitika. Saka izvi zvaripi murume? Uri mubedroom. Matopona ini? Matopona hapasina kana nyaya yamatoreurira chitongoenda ine kugraveyard straight. Handitika? Alright mwini. Zvinoitika guys kuti vakadzi vemumba vanombodaro zvakaita kole. Zvoitika. Varume vanenge achingwa. Amen. Ngatinzwe marufona. Hello Kola. Muri sei Kola pa confessions? Hello SIS MELLY muri sei? Diri right muri sei pa confessions? Diri right. Foni yake iri kunetsa kunguti reconnecting. Foni yake iri kunetsa network yakati mbonodrop. Foni yake iri kunetsa. Yes. Who are you? What do you want? Who are you? Zvakaoma. Vatanga vanhu vaya. Vanhu vatsvuku vayo vanodlisa vanhu kubva. Ita mutuka. Hello Kola. Hello. Muri sei Kola? Hello, muri sei SIS MELLY? Tiri right pa confessions. Hello. Yes, ndokunzwa. Murundinzwa. Ndodo kureururo zvandakatadzira mwana wangu. Ndakanyepedzera kuda dhimoni muchechi. Vaita basa rekuti vaita basa rekuteerera nyaya dzavaiudzwa nevanhu maraini
dzeumba kwangu vanhu vaenda unovaudza nyaya dzeumba kwangu ivo mufundisi umba kwangu vakadzi kuchechi ivo mufundisi saka ivo saka mufundisi avaida kusaka muchechi yake iyaya zviya voda kutanga kunyepedzera kunge vakaridzwa pamwe yaizvo ndichitonyatsoziva kuti vakaudziwa nevanhu ndaura makajaidzwa sereka one day vandanyasoti ndaenda uchechi handaenda uchechi vandatemi kunamatirwa yayai vanhu kunamatirwa ndakati asi ndoda kuvakirekita ndichitaunge ndiri dhemoni anamatirwa vanhu anamatirwa vandangotanga ngotiherevere kutanga ngonyepedzera kuti dhemoni ndakavatswinya munoziva unonzi kwatswinya zvezvokuma ndigosimudza cheya ponda munhu cheya ndikati maasha ndo akatozoita kubata maasha vapedza kudaro zvikanzi dhimoni papa rihombe kana machechi yapera chechi bva yapera yasvikanzi motozoya kumba kumaprayers zviri pamuri zvohombe shuwa ndikati zveshuwa ndichauya chechi bva yapera mba ndaenda kumba kwavo mba ndanotya vandadzokera kuchechi kwawo mba ndaenda kumba kwawo because vanga vanditi mozouya kakumaprayer kumba tokunamatirei because zvina kutombopera ndaenda kumba kuya ndasvika zvangu ndatanga kubva tapinda muprayer room namaimfundisi papa nevamwe majunia anga aripo vatapinda muroom muya munonamatirwa vanhu ndigotanga zvangu kuvaitira dhirama ndakavaitira dhirama asi maimfundisi vaitonditova vachinditswinyiwo pane pandakatonyatsoonzwa kuti apa vanyatsonditswinya chaizvo kuti dhimonika ini ndanyatsozvinzwa kuti apa vanditskwinya apa ndikatiuraida upudzorera ndakavashutira firimu kubva kuma5 zvirovana kusvika kuma9 dhimoni risati rapedza vazopedze murume wacho because pavafonera murume wangu murume wangu paakauya ndikateka niwaro saka inini ndaitoziva pane mamwe magirlfriend aka ndaitoziva mazita ndobva ndati nhasi ndotoda toadura ndiri mudhimoni imomo ndigotanga kuadura magirlfriend aya ndikati ndiri mhingi ndoda kutouraya mukadzi wako ndoda kutomuuraya ndiri mhingi saka mfundibva wabvunza kuti ko ari kutaurwa ndiani ava baba avo bva ungoti munhu wangu andiyada naye zvikanzi namufundisi waye handimuri kuzviona ada kuuraya mukadzi wenyuka ada kuuraya musiyana nazvezvo chichibva yapera bva tapedza zvedhimoni vya bva taenda kumba inini mani ndakungopretenda kunge hapana chandoziva kana ndiri mudhimoni paya baba vakakumbira ruregerero ndikati muri kukumbira regerero zvikanzi zvaitika ucho ndikati hapana chandikutoziva ini zvi zvaitika zvikanzi aivaorit kana usiri uziva hako ndokumbira undiregerere undokumbira undiregerere saka inoda ngorora izvo kuti ndamfundisivakavakiya mufundisi namaimfundisi ndaitoda kutonyatsokuvaazamura chaikuti miromo yavo inoteera vakachipazamura nemurume wako wekuhura ucho vakapatadza zvose nemurume wako wekuhura vakakiya vose waingonyeperawo dhimoni kutoti ivo vaita kunge zvonzi vari kuoneswa pamweya ndikajaiwa hapana mweya wamuri kuona umwe wamakuhwa wamuri kutoudzwa zvado zvatoda ngongorero aiwa wareurira kola waregereka wadoporeswa wagona asi ndinongoti pamberi nekurova mufundisi kana vachinge vapindira nyaya dzinei navo pamberi nekubika vanhu alright kola thank you very much thank you kola right asi naimi zvinombofamba sei papa tichikura kumachechi edu aya emapentekostal madhimoni mazhinji aidonhedza ndenyima guys taingozvidonhedza paya evhurisa ndikangosvika ndoenda kumberi kudai ende mafundisi makambozona kuti vanokusunda kusvika wadona guys uchinamatigwa paya vanokudai ugodai uchakanyadzokera kumasure ka ugodai uchakanyadzokera kumasure uchidzokera kumasure chinomanadzokera kumasure kusvika watirega nikodonha mai mwana wachikuita kuti udonha kudai kusvika ungodonha mutsimba wogwadza kola hello tipo makadi kokola muri paiko pane noisi hello kola asi chiova okay
mavhidhiyo nemanudza ambuya vangu nejadzi ambuya venyu makamawana sei? It's a long story. Ndakakuona shamwari yangu yaishanda paloji. Saka ambuya vaikupota vachienda paloji ipapo. Saka mumwe musi ndakandatoenda unoona shamwari yangu. Havana kundiona. Ndakaona ndakabva ndawanda. Saka vakazopinda shamwari yangu ine weya inokwanisa kutora mavhidhiyo vanhu vari mukati. Maloji. Ndakatomutikira kuti ita sekudaro. Ndobva abatora mavhidhiyo aya. Saka from 2020 ndinawo mavhidhiyo aya. Unomadini hanzvadzi? Tingati zvakutondafekta pakuti even ine mukadzi wangu from 2020 hachatombotrust ndongoti pamwe unhu wake newamai vake zvakafanana. Koma iwo ipapo ndikukuunderstanda. Koma vhidhiyo kamachengeterei? Kutongoti anytime ndakangonetsana ndobva ndamumbowa nemuratidzi. Anotozviziva kuti unawo? Zvazviziva. Kola, are you sure hausitobonyora nemavhidhiyo ambuya? Kuita sei? Kubonyora nemavhidhiyo ambuya? Kana but ndogara hangu ndichaona because pakaipa. Pamavhidhiyo awo ipapo? But are you aware kuti ambuya wako ndimai? Mai vemukadzi wako ndimai vako? But chinondirwadza ndechekuti mai vacho vane murume wavo sei vachitochuura. But uri mukwasha iwe hapana paunokwana? Hapana hangu andokwana but vari kufikisa umwe murume sei. Mwana vanokwanisa kundifikisa sense that way. So ungofunga kudii iwewe kana uchiona kuti vari kufikisa umwe murume ungofunga kuita sei? Haini mutauro changu chokwadi mwoyo wangu wakatosviba pa 2020 ndongorarama hangu nemukadzi wangu haazizive but anotozvinetsikawo kuti kowai murume akachinja ndaimuda zvisingaite but paipapo ndakava ndasviba mwoyo ende nanhasi manje ivo havaziva ndinawo nanhasi vachiri kutongoenda kusaidi kuko vanotoenda navanhu vakasiyana siyana but kuchechi vatone munhu atori nechinhano. Kola at least wadi kubudira mwana wako bwana mukadzi wako chokwadi because mukadzi wako hapana anoziva. Uri kumuurayifikisira mhosva dzamai vake? Ndozvandozombofunga kuti handisi kumufikisa hangu zvenzira imwe iyaya but it's like trust yacho. Vana mboenda kumaloji hani uri kuzviwa ka? Vana mboenda kumaloji kuti vakwasha vanokuonai kumaloji. Zvinoafekta vana venyu mangwani. Vana mbuya vanopinda maloji. Mazviona ka because iko zvino kana wakabata mapicture mavhidhiyo yoambuya iwayo iblackmail yaunenge unayo kuti wakamirira musoro wanokona nemukadzi wobva wamuburitsira zvinhu zvaasingazivi zvaasinei nazvo. It's not fair though. Ndo reason ndakachengetera ndoziva kuti ndikanetsa nemukadzi wangu because sometimes taimbonetsana kuti alonsanda nazvo. Saka vane kutaura kumuka vaibva vaita kundituka zvimwe zvezvo zvekuita ngenzina kukwana vakanditukira mai vangu vakanditukira baba vangu vachivatukira zvinyadzi but zvaingotorwadzawo kubva kumashure ikoko. Saka nawo ndirongomutaenda kuti tikangonetsana bedzi nemukadzi wangu vakada vangopindira vakataura any nonsense vanangoti it's fine ndovaratidza mavhidhiyo. Iwo nambuya magara mutowirirana? Tingati munhu anga kunditonga stereke. Yeah, but whatever zvausaita kuna mbuya vaka please ndakumbira usainvolve mukadzi wako. Mukadzi wako pacha anoziva hana kuhurira. Mukadzi wangu handidi kunyepsa, mukadzi wangu ari patseri but trust ndo yashoma. I know trust ndashoma nokuti wakaona wega mai vakamuzvara vachiita zvinhu izvi but iye hapana chaanoziva. Because unoona kuti chii ambuya vangu nyangwe mukatovaona vanhu vazhinji vanotovaziva munhu anotozikanwa but chaumbobva wakamufungira asi ini neshamwari yangu tisitozviziva. Hey, isocialite ambuya wako? Isocialite? Vasocial tingati alright ipapo ngati pasi. Alright. Kuti vakakuridza kusika masanda avo zvisocial media ndi? Vantu zesocial media. Zvino manje vakadza voice nhasi apa zvichadi? Handina basa nazvo ini ndiwo munhu andisina basa naye. Meya makakura nazvo shuwa. Havazvifungire manje because havazivi kuti ndo zvakaitika.
because it's like it's about 4 days. 4 days, but not 4 days that are and it's like this month, next month, my video now. Vachinda kuloji. Vachinde ndavanoenda nevana vadiki kuti. Eish. Saka munhu wangu chinonyanya ndirwadza ndechekuti ati zvarangu vakanyarara munhu wekuti I respect too much. Ndozvo zvimwe zvinozondirwadza kuti ndisiyane nemukadzi wangu. Ati zvarangu I respect too much because vanorespect even my parents angu. Handina kana zuva randakanetsana navo nyange patinotadzirana nemukadzi wangu vanotondibata semwana wavo. Havana saidhi ravanotora but ambuya vangu manje handizivi nekuti mazuva ndakatozozvirangarira kuti I think my first days munhu uya wekuti anogona kunge vaida kutondiitira action because zvimwe zvinhu zvavaizondiitisa so ndozvinondirwadza izvozvo. Ko manje mukadzi wako habati foni yako here kuti asangana nemavhidhiyo ambuya wako amai vakai? Anobata ndakahaida. Okay. Kufaka handitodi kutazvizibo ndozoti ndatoita disrespect kwaari handitombobi. But iwe kana iwe hanzvadzi kana wakonfesa kudai chibva wadelita kamavhidhiyo ausiyane nazvo izvo? Papo panondiremera manje ipapo. Nekuda kwei? Ndinonatsisisiwa. Ambuya vangu vakanditaurira mamashoko anondirwadza that's why ndisiri kuda kudeleta. Ndakangomirira 1 day bedzere kuti tikazo. Makateyana. Takatoteyana zvimwe zvekuti ivo manje sofa nezvandinazvo vakada kungoita any mistake bets ndotongochiputidza ende ndidai ndine proof zvinyange vakazoda kutrace kuti zvakabva nekupi ndogona kungotaura kuti ndakazviona paindaneti. But pafia guys haasi kunyepa. Mukada kuteerera nyaya mataura kuti nyaya yake haisi nyaya yekunyepa. Ari constant haasi nyaya yekunyepa asi kuti vanhu ava vakamakana. Ambuya vane mashoko avakatuka mukwasha akagwadza ushu mwana uchu kusvika azosvika paasvika pakuita mavhidhiyo. Pane mashoko akataurika mozviziva imi guys. Pane mashoko anotaurika akatowanda ari pekuti mwana uyu yatove kuteyana iko zvinhu zvazvo kutoteyana. Handifungi kuti inyaya yekunyepa inyaya yechokwadi but zvazvo kutoteyana chaiko chaiko. Kutoteyana. But zvinhu zvekuti it's my secret ende chakanyanyondirwadza vakatuka vabereki vangu maona zvisati zvaitika izvi havana kuziva kuti munhu anoshanda paanoenda it's my best friend so one day ndatoenda unoonawo shamwari yangu laki ndakakasika kuvaona manapinda mota because ndoshanda panogadzira mota saka ndongokwanisa kubuda neeni mota saka ivo vanoziva personal car yangu but iyi manje yandandashandisa musiwo imota yanga yatova kuzogadzira mandangobudachi nayo kuti ndinoona friend yangu pane zvandaida kutoti andiitiri saka ivo manje pavakauya ndakakasika kuvaona because pane gate ndakakasika kuvaona mota yavo ndobva ndatopinda mandagara mumota inini kutopinda kwandakaita handauza kuti vada kutopinda zvekutoti vada kutorwa nemunhu ndakafunga kuti pampanewo zvavari kungotsvaka pandatowanda ndichiitira side rangu kuti chii vanogona kuzoti kumwana ndakamuonawo kuloji inini pandapinda chiimota mandatogara mandatoona vatopinda like havana kupaka paside pemota yangu vakatopaka nechekuseri vatobva kuseri kuya kwamba vatozopinda nekamukomana kavanga vanatu noti munhu mukuru vanopinda nevakomana vana vadiki vatopinda nemwana mukomana vanga vanaye paya vatobhuka room 13 musi woyo bhuka room 13 ndobva vaita zvavakaita inini manje ndandatotaurana infact pavakazopinda mandadidza friend yangu yamba takutotaura saka infact musi uyu hapana havana kudi kutorwa video saka vakazoti friend yangu yati no don't worry pavanodzoka futi ndakakuvaendesa room yekuti ndokwanisa kutora na video saka havanomboti
vakambotora 2 days ndobva vakabva vadzoka futi vane umwe munhu asiri uya bhozi akandorifonera akati uri kudai kuvaona kuona munhu avane ndikati no iwe ingoita zvatakataurirana saka mbaaita mbatora ndovidhio yekutanga mbazotora mamwe 3 ndindakatozomuti achiregere but nanhasi even indakatanga kuziya 2020 but from 2020 nanhasi vachiri kutongwenda vakatosvika antondifonera saka ndakatombofunga kuti one day ndomboti ondifonera handiti ndoti but ndakazofunga kuti hazviite futi bcause ndandati one day aundifonera indova ndatuma madhamu wangu kuti indonitora mari kufriend yangu pakati then asvika paipa friend yangu yobva yadhileya kusvika bhozi akabhuka munhu anozivikanwa kuti abhuka nenguva yakati achabuda yenguva yakati omudhileya mukadzi wangu kuti kusvika nguva yavanobuda avakangomira pareception bhosi pavanobuda ndopfura pareception pandakazoona kuti its like mukadzi wangu handisida kumuisa hangu pakoma bhosi its like zvinogona kutozomubhira futi pfungwa kuti ko zvii zviri kuitika plus vanogona ndakangozofunga kuti its fine ndagandigare nezvandinazvo pakaipa zvanzi wish you all the best. Handiziva muchozoda kuita sei nemavhidhiyo but ndatoona usapinze chikuru ndokundo usapinze mukadzi wako panyaidza hapana chaanoziva haana kuenda kuloji haana kuura haangafiri mushaya dzamai vake imi makatiyana nemachikowa munoitana nambuya makatiyana muri tui nemai vako newe pedzanai muri tui musapinze mwana pakati but tikanetsana inini manje chiri kundinetsa ndekuti handisina trust because zvakutondinetsa handisina trust because anogona kunge achitodaro indogara ndiri busy anogona kunge achitodaro nerwese because mai vacho ukataona utombovafungiri even kumachechi vanomira havafungiri ende bad way havaiti nevanhu vakuru vanoita nevana vadiki saka maloji ekujobheki mati iloji ekujobheki mai iloji ekujobheki no it's around hazvinonetsa manje kuti nditaure because vanogona kunge vakateerera okay kana vakateerera vado vavoisi rakosva izvo ndabasa nazvo ndokupa tinotangira ipapo vakatozviziva ndokugona kuti vakazviziva kana vakusazviziva vakazviziva vanokwanisa kundibvunza here havakwanisa kundibvunza kana vakandibvunza ndobva ndangotangirawo ipapo pakaipa pakaipa anyway good luck hanzvadzi good luck masi mukadzi wako hapana paanokwana hapana paanokwana but trust chaiyo hapasina zvakaoma pakaipa. Alright, thank you very much hanzvadzi, thank you at least for being honest. Thank you. Vana mai handinoona zvinhu zvatinozoisawo vana nekutukisa vana. Pane nyaya apa pati mukadzi achangofira yasingazivi. Mukadzi atove koti in between panyaya yemukomana uyu namai vake nenyaya yezvinhu zvasingazivi. Hello Kola. Hello sisumeni maswera se. Mushe kanjani? Ndiri bozvangu. Zvakamira sei confession? Rega ndimbotaura yangu yeconfession. Nyaya yakaitika ndeyekuti muna 2013 ndanga ndakaroorwa saka mufamily yandanga ndakaroorwa vatezvara vangu vanga vane barika saka muraini momataigara imomo vanhu vaivaingonzi vanoruya vachingotaurwa nevanhu vemuraini saka pamba pachona paingofiwa zvingori mysterious like pachingofiwa every 6 months pachifiwa saka nyaya yakazoitika ndandine vana 2 patime iyoyo ndine vana 2 ndobva ndaita nhumbu zvemistake zviyasisi medi mwana wangu anga ane 1 year 5 months ndobva ndaita nhumbu saka ndaita nhumbu saka ndasingambozivi kuti nhumbu inobviswa sei kana kuti chienda handina kana munhu wandakamboudza kuti ndikufunga zvekubvisa nhumbu ndobva ndangozvinyararira saka ndobva ndatoti the other day taitobva hedu kunochera mvura nemumwewo mukadzi wemuzukuru saka mukadzi wemuzukuru ndobva akutongotaura senyaya kuti pane munhu akambobvisa nhumbu so saka ndichitoteerera hangu ndikatoti thank god ndatowana solution. Saka nyaya yakazoitika simeli akataura kuti mukatora mashizha enzungu ukamapisa wotora madota acho woisa mvura yacho inenge ichivava
ukanwa mvura iyoyo inotobvisa nhumbu. Saka ndibva ndatongoti handichatongozvizama kana zvaita kana zvaramba. So ndobva ndapisa mashizha aya patopera 2 days. Mumbi yanga yatova ne4 months SIS-MELLY. Ndobva ndapisa mashizha aya ndobva ndaisa mvura iya ndobva ndanwa. Saka ndanwa ndakangoita 2 days. Ipapo ndandisitagare pamba navamweni ndaienda ndakatovakira pangu asi pangori padhuze like 100 meters away kubva pana vamweni vangu. Saka ndobva ndatouraya hangu huku kumba kwangu. Ndauraya huku iye saka ndakabika kwangu valeti. Saka pamba yangu ane mutemo wekuti ukauraya huku kumba kwako unofanira kupakurira vatezvara navamwenewo vapa handiti. Saka ndakabika kwavaleti zvokuti ndakapedza kubika kunga kuma9. Saka ndaona kuti vanhu vanenge vatorara kuti ndichavaendesera chikafu this time hazviiti. So handina kuendesa. Saka ndichingopedza kudya kumba kwangu bva kwauya kamwe katete kanga katori kadiki. Katete kako kanga kari kumafunga 10-11 years nakabamunini vangu vakangoita sematwins vakada kuenzana. Ndobva wasvika watoti apo maiguru unobika nei? Katoti andauraya huku chichi. Saka ndobva waenda kumba kuya ndobva vanotaura kuti maiguru vatouraya huku chichi paya. So handizivi hangu twakazvitaurawo sei kumba kwavo ikoko. Ndobva zvadarika. So mangwana achona ndobva ndamuka kuseri ndichitoti ndisuke maplate. SIS-MELLY ndakangonzwa sekuti ndiri kuda kunoweta kudai. Ndobva ndati rega ndiende kunoweta. Ndichiti ndinoweta kudai SIS-MELLY kungoti paropa. Ndobva ndatotanga kubhidha. Ndatanga kubhidha paSIS-MELLY ndakavhunduka. Ndakuchitakangana kuziva kuti ndindakanwa zvinhu zviya ndichiti ndoda kubvisa nhumbu. Saka ndavhunduka paya ndobva ndadaidza vamwe maiguru. So maiguru ndobva vatomwe vachibva vazodaidza navamweni vangu. Vadaidza vamweni vendobva vamwe vakati chichi. Saka munozva SIS-MELLY vanhu vese vemuraini vakangoti murora akaroherwa nyaya yekuti haana kupakurira vamweni nevatezvara nyama yehuku. Apa inini ndini hangu ndanga wabvisa hako mimba. Saka iwe paupenyu hwako wakabvisa mimba ngani iwe? Wakabvisa ngani mimba munyinyi paupenyu hwako? Ndiyoyo yega handina kuzombobvisa imwe mimba. Ndipapo pega. Asi saka kubva ipapo SIS-MELLY vanhu vakatongoti ana mwana wangu ndo vanga vandiroya but kutaura chokwadi havana zvavakambotiita kana kundiroya havana kumbondiroya. Ndindakatozvimira hangu zvinhu zvangu zvekuti ndibvise nhumbu. Asi raini rese rakatongoti muroraro imaivheni namama vangu vakatoti havaroya mwana wangu chichi. Asi pasina kumboroyiwa kwandanga ndaita zvangu. Ndiyo confession yangu. Aiwa ndawisa Mwari vakuregerera kukola usizobvisa futi nhumbu iwe. Aiwa handichambozvipama. Unofa next time unofa uchibvisa nhumbu. Usadaro. Ndatotaridza paboya kuti ukabvisa nhumbu uchafa iwe. Usabvisa nhumbu. Handichamboita nhumbu ndakatopedza kuzvara. Good. Unosungwa machubu. Alright, Kola. Thanks Kola, thank you very much. Right. Akangabvisa yake nhumbu yake. Mene tuna muri kufona. Right. Varipera vamwada kufona guys, varipera vamwada kufona neconfusion dzavo guys. Ndanetsa ndoda kuti ndichinda yadhako. Ndadzakwa guys. Paripera vamwada kufona guys, varida kufona. Extremely sorry ndiani kwa. Chibenzi. Right. Hello pa confessions. SIS-MELLY masira sei. Dasara masira sei. Inina uyaone confession yangu. Inini ndini last born mbamedu. Saka baba vangu vakarwara. Asi kurwara kwavakaita. Vakati vakurwara. Vakandiudza munhu wakavapodza zvokuti wakakonzera kuti vazofa. Because vakatoti vakuchipatara nobva ndaenda kunovaona. Nobva vatanga kuchema. Saka pandakasvika vachema nokubva vakumbira vaita vava kutaura nemasaini. Zvikaendokumbira kuti mwana wangu asari. Nokubva vandiudza kuti ndakaurawa nemukoma wangu.
wakandisira poison andisira poison nokubva tamunzira nokubva andisa chimwe chinhu kumusana tichibva kubawa saka everything vakandiudza saka ndobva vatoti asandirarami saka iwe semwana wangu wandinofarira welast born ndoda kuti udenini ugare nazvo saka iye zvinezvi handizivi kuti iproblem here kana kuti chakuitika ndinoti then musi werufu rwavo ndakawana vakasvinura mukofini but patakatanga kuita viewing vanga vakaita sei vanga vakavhara maziso pandakazoenda ini ndega vanga vakasvinura then izvinezvi ndakuita problem kuti ndikashungurudzika kana kuti ndikaita any problem ndinovarota then ndavarota tomboti ndashungurudzika mumba kana kuti handina mari ndogona kutongwana someone unondipa mari kana kuti anything chinotoitika chokuti ndisarwadziwa muupenyu hwangu then nauye munhu wakavauraya mukoma wavo vakatondiudza kuti ndiye akavauraya saka mukoma uyu ndakambofunga kuti ndomukonfranta here because sometimes zvakundirwadza kuti why akazviita because iye uchiri mupenyu varipo kumusha akutembera yatokurawo yezvino izvi ayishuwa kuti hacharoi nokuti unogona kungotevera futi ukada unobata muroi unogona kungorara wateera saka pafuti kuti ndiudze mai kuti munhu baba vakandiudza everything ndinotya because havana kundiudzazve kuti udze munhu but ine vakandiudza zvese zvakaitika kuti munhu akandouraya ndinhingi zvakafamba so unofa kola shuwa unofa muroi haana mborasa zvinhu zvake saka iwe zvinani kuti ungogara kune secret yako wakachengeta secret yako kana ungodza mai vako chokwadi at least your mom she can know unogona kuvaudza but zvokunokonfrenda muroi hazviiti kola unofa hatisati takuda kuvika but mai manje vanotobhilivha bangura ava vanotofa vafarira zvokudaro because like vari murima havazivi anything saka ndiwo unogona kungovatipako mai vako kana uchizata unogona kubatana but on the other hand ndiwo unoziva mai vako kana vasina chifuva futi unogona kuenda novaudza saka best sometimes kuti ungonyarara chete kana vachifarira navo vakadaro bheta ungonyarara nyaya yacho pari trick saka ndo secret yangu hangu kuti inini mufamily medu ndindiri kuziva munhu akauraya baba because vakandiudza ivo pachavo vakatondiudza kuti handiite sei handirarami ndichafa ha chiga kutaura kuti itori secret yako chingochengeta kuseka unofa kana kuraigwa mai vako alright kola ingonyarara chamwari itongoti secret yako yachaenda nekuguva pakaipa muri kuonya dzemamisha gaiska guys mundiregererawo ini ndazvidhakigwa nasi friday ndadhakwa mene ndimbonatsinza mausvika pa guys bhodhoro racho rave muhafu kai mukuona kuti bhodhoro rave muhafu kuti bhodhoro rave muhafu guys rave muhafu less than half zvaoma guys ndadhakwa nichiregamu fona ndaroti account ndio unovata dzakwa iri kola lo hello yes kola yes how are you bobo zvize asema levels zvishoma zveirorai zvese andikwanisa hangu kunyatsotaura zvese asi nangotaura zvishoma zvakaitika ndichiri mudiki right inini ndaigara kumusha SIS MELLY ndichigara kumusha mongozive zvakaita kumusha kune toilet yekuti toilet inenge iri panze so ini ndaitya kuenda kutoilet SIS MELLY handiunyedirai so zvaitika ndezvekuti ndaitora makapu mose makapu ekangu then ndoita wait ndoisa paspaceover move yemasofa ekumusha SIS MELLY anenge akaboka so one day ndakazobatwa nairo chairo apa pakati peusiku kuti nemutevani dzimweni zvairamba wabatwa nechini dodi yes SIS MELLY then ndakangoita the same thing mukapu bandaisa so ndakazokanga kanguzoriburisa nawo
then baraita I think 2-3 days then bazatanga kunzwika SIS-MELLY ndiri kuchikoro ndakangoekana ndaudzwanzi uri kudiwa namaiguru ako takabva kuchikoro zvakanaka kusvika pamba SIS-MELLY havana zvavakataura murodhi ndasvika vakangotora kapu bvavandiratidza SIS-MELLY guys nasingoti yenye pamadhoti sho dzoka doti ingoti yenye pamadhoti sho ndakuseka zvangu nhasika but that time ndandiunyebera ndichingoiratidzwa kapu kusibindara zviitwa neivhini neweti yakabva yangoyerera nemakumbo havanondira ndakangotoreswa kapu nyanzi ena unoisuka kurwizi ndabva unoisuka sindakanzikiira samutoileti so namwe ndingoreurura hangu kuti zvakaitika I think now it's 7 years back yeah aita basa simiri bora ikona wapora waurura wapora usazvipambi kona alright asi vanhu munotambirepo nemadhoti gezi mukatamba nemadhoti kudaro madhoti hatambiwi nawo guys musatambe nemadhoti ona ivi zvakaoma aya kwanzi iri sei uchara kuti kudikwa sho iyi hanasi yatikonei ungotonzi manyowa sho zvotingati kudi iri kunzi manyowa sho zvacho ameno chokwadi halo kola guys ndikuzama mvura mavhisa wangu tasavati halo kola hello SIS-MELLY makadini mushe kuri muri sei mushe nangu nine confession yangu yandoda kureurura zvandakaita tichiri vana vadiki taigara nesisa yangu mwana wamaiguru sakamba mai vangu vaita zvokuya kuno kuvave vakadzi vemadhoero vaiva kuno kwatizotengesa saka tisasiwana nemwana wamaiguru kudaro taivabira mari saka vaiwanzisa mari musutkesi saka tisati tiri mbavha dziri professional zvokusvika pakuti taivhura chizipi taivhura tainamanura toivhura toba mari toinamatidzira bheki chizipi chinamatidzira kuvhara kuti haufa unoti papiwa mari totora mari toenda kumashops tonotenga zvatatenga todzoka kubva hatina mbovera tabatwa muupenyu hwedu hwese neumbavha hwedu hwataitawo makugumira kusasere kola hamuna kuzobere makuri nokuti kazhinji kacho mbavha imbavha chero vakura unotuzomboba futi kana SIS-MELLY wanga uri hwana because apa munemasirwa mari apa mai vaiva kujoni mamuchapuwe mari yemabhiskits eyamamanzikwaimusirwe saka munhu anenge akuita musoro nemari saka tada kutsvagawo plani dzekuti tiwane kutora mari saka makatongoba mari kana kubatiwa pamba kwenyuva kune mari yakawanda hatina mbovera tabatiwa maitaba SIS-MELLY alright kola alright maregeregwa zvizvenyu alright kola varegeregwa vaita basa rekuba mari havanambovera vabatiwa ndikatomwa ndodomvura ndotodhakwazvo ndotodhakwa guys ndakundonovata guys I'm going to sleep guys masango arikuda kuvata manje ndikuzama mavhura kuti asavati ndikuzama mavhura maziso kuti asavati guys kaindovata ini ikaroramba chifona achidechwa kuti masocha arirovhara chaiko alokola alokola hello kola muri sei hello SIS-MELLY musanovata ndisi kola masango akuvharikeni SIS-MELLY ndoda kureurura zvandakamboita ndaadhimitwa muhospital ndakaita problem yegumbo gumbo rakazvimba raipisa zvokuti ndaitadza kufamba saka manesi ndakakumbira support yemuhospital yeyo havana kundipa ndaingoti I'll bring for you hati munoda tumakapu tedu kwatinopiwa muhospital toyotoya
tokumwa mapiritsi saka ini ndaitora kapi iyoyo mamu nebhaketi andandaigirwa navanhu kumba ndotora kapi iyoyo kumwisa mapiritsi ndichiitira wetimu ndichivira mubhaketi ndichiitira wetimu ndichivira mubhaketi. Why kola why akanga manesi vairamba kundipa poti sisime ndakanga ndakazvimba gumbo zvekuti ndaisagona kufamba ndaisagona kusumuka panzvimbo yandandiri saka nesi vaiti kana vaya kuzondipa mapiritsi indi murume wangu anenge andigei 2 liters chemvura muchigubhu ndonzi chimwa mapiritsi nesi apo ndandine nhumbu ndipei audhimaimairevandati ndipei chigubhu ndomwira nemvura yangu iri muchigubhu ndozvandinorevuro rangu simeri kuti kwela makato noti zvimapiritsi zvikapu zvamuti takambozvimwirawo mapiritsi kuhospital si vanhu vadiki kola saka kola samutoreva taitowo takatomwawo mana kuti kola why guys makambomwawo zvikapu zvitogwa muziva munoona diki pepa yangu kuchipatara zvikapu izvi kumaidi kuitira mubhaketi renyu kola maidi kuitira mubhaketi renyu kola makapa aita kambomwambirirawo kuti vana diki makadi kumwira mubhaketi renyu bhaketi manje kuti ndisumuke raindiremera ndanditori murwere simi lokuti ndaisakwanisa kuita zvamuri kundudza zvokutora bhaketi mapota edu anga atoriyo kuti mapota unongogarira ubvoita piya kuimoko ikola hamuna kuregererwa kwenyu hamuzodzoka munyatso kureurura futi mwari varamba kuregererai hai hamusi kuregererwa zvokumhanya kuona takamwirawo muzvikapu zviya simeri mukujobheki ndakasvikawo Cape Town zvakaitikira muno muSouth Africa kana zviri muno saka maregererwa tiri safe maregererwa ndafunga kuti kuZimbabwe kudhara tichakura kati kola mwari wangu aramba alright aiwa maregererwa kola musazvipami zvokuitira makapu evanhu alright bye guys tambotandara guys tambotandara saka tobatana futizve asi mangwana afona UK anambofona UK nas hello UK hello sis Mary yes muri sei kuchando chiri sei chando no chando chiri right taura itinzwe Control confessor zvangu. I dated this guy. Saka this guy aiupresingaiti. Saka kudaro like he was a drama person all the time. So he had this safe rimari raigara mumba. Saka ndakatongoti kuzvinyaradza let me get a spare key. Saka ndakagadzirisa speki yangu saka aiti pese paaihonera ndasingachambomubvunzi ndaitora mari I think about 500 1000 and so forth every time and kuti ndandibvunze kuti mari iri kuenda kupi anga asingakwanisi hello takatenda saka makaba mari saka ndaitora mari every time saka ndasingachatombomubvunzi not even one kuti wazohura warara kupi waita sei nangonozvomora mari ndaitongonozvomora mari but takazosiyana zvedu saka mukusvika musina mbobatawo svika masiyana handina saka kola mumaregerekwa inyu musazobe futi kola ngozi mukatanga muchiba mari next time munopesana mabari munhu chaichai sabe alright kola alright guys ndakundonovata guys guys nasi Friday guys nasi Friday guys
Nasi Friday, whatever the day is, hello, Kola. Yes, Kola, I'm to say. Mushish, good. So Maita china kuma 4. Na nasi munongoita kuma 4 Kola. Aiwa. Makazochinja. Alright. Okay. So ndaiti kana ndakuda kuita ndingade kuda pasi ndaitora hembe dzangu maini vamuso vashanda ezveaudio. So ndaiti ndakatora hembe dzeziya ndoitira ipapo makuseni kunzi wakunoidwa masickness asatamuka ndonorasa. So hembe dzakasvika pakupera ndichingoita izvozvo. Pavakazobva manje vauya kudovaka kubasa ndopavakaona kuti pane dzimwe hembe dzisipo. Saka hembe maishandisa kuita toilet matishu. Maitoputira. Ndoputira. Ndobva ndanorasa. So hembe dzakasvika pakuita dzishoma. Pavakazobva manje kubasa vauya kuofa ndopavakaona kuti hembe dzavo dzakashota. Ini ndopana ndabva ndakwira bhazi ndadzokera uko Harare. Vakasara kuti mwana wasekuru wangu akaba hembe. Nanhasi vanotongoti ndakaba hembe dzavo. Kubva ipapa ndozomutsvukira musa. Makadi kuvaudza kuti ndakanga ndichiputirisa tsvina yaibuda navo. Kubva ipapa ndozomboonana navo but nguva dzavo vanongoti ndakaba hembe ndakaenda nadzo kwavari. Saka maizoti mwana muenda nadzo maidzirasha. Ndairasa kuseni kunzi kwaedza kwekwe ndorasira musango ndaingopotsera zvakadaro. Saka dzina kana mbozowanikwa hembe idzi dzakazara tsvina kudaro. Hadzina. Kozi ndaitonyorasira musango makuseni ndaimuka ndinorasa. Kola maibika filimu chaipo. Maibika filimu. At least mari urure yenyu maregere kwenyu. Chero wakati makabasi yenyu mari wakuregererai. Alright, sharp. Nasi choya, nasi midhoto yoga. Midhoto, guys, rega intinde, guys. Vana ucharamba chungwanidze midhoto. Chirega intinde, guys, tozobatana mangwana. Ndika, utsina mai mwana. Hembe, madzidzo. Musaenda kudzimba dzevana muchinohla. Kumba kwevana kuhliwi. Mazvowaka, makapa anowetegwa. Madhota anotaugwa nawo muteletu. Ndakutora vekupesira, vekuAustralia. Vekupesira. Hello, Kola. Ndiri right, muri sei Kola? Inini yangu ndine confession iri aberoti ndotangira papi. Iri very funny. Taura henyu Kola, tichakateerera. Okay, inini petanga tiri ma-student nurse. Zvinodzingisa basa. Taiti tichienda kumawadi emachembere varume. Saka taiti kana tichivagezesa tobva tatanga kuvatambisa mboro. Muri manesi? Muri manesi? Tiri ma-student nurse. Kumaizviitirei? Zvaingotinakidza because vanonga vakavata vachizviita vagwere. Saka ivo vagwere vaiwa sei muchivadaro? Vaitozvifarira watoramba kutoda kutoidza muoko wako kuti urambe uri ipapapo uchingovatambisa nemachende zvese. Jesu. Kuna Australia hakuna makamera here? Hakuna makamera kumahospital? KuZimbabwe kune makamera. KuZimbabwe? KuZimbabwe kusikuchana. Eish. Ndati ndiri student nurse. Okay. Samaito zvita muri ma student nurse ese?
ndiskanzwa inini nana sawira wangu. Hey. Sama ingona kigwane kungodaro vanhu so. Ivo vana sekuru vacho vaitozvifarira and vaitoti kana wakugezeswa vaitoti ndiri kuda kugezeswa nauyo because vaiziva kuti tozovatambisa. Hey, masaka ndozvino maqualified nesi makazorega. Takazvirega. Zvodzingisa basa. Hatete kungoti kuZimbabwe nyange wakazvitaura hazvina proof hapana. Hazvina proof zvakatopera plus vachakuwana ikupi. Asi mukazvita kwamuri kumunodzinga basa kola mukatambotamba nhamo chaipo. Musambozviitei. Musambozviita kana. Eish. Zvaitinakidza because vana sekuru vacho vanonga wakutozvidawo kutoti nditambise mwana wangu hanzi ndigezese nyatsogezesa ipapapo. Inotanga yakavata uchingotambisa uzotoona kuti aikazi sekuru havasi kutomborwara chino. Ozotanga kukudaidza nzi gumbo rangu ndikuda kugezeswa futi. Ko tokotarisana so kutoti vari kuzvifarira. Saka muri kuona kuti paevery department kune zveko zvinoitika tisingazivika. Zvakawandisa. Hey. Zvakawandisa. Zviro kana zvisekuru zvaizomiriga zvoti chindipai maihodi. Anonga akangovata pamubhedha hapana chaanogona kuita kungosimuka kwayo chete but zvokuti hanzi angagona kuita simba rekukurepa haakani. Ipapapa ndo unonga wakatomubvisa hembe dzese uchitomugezesa ibedbath. Hey. Uchitomugezesa. Saka kana wasvika ukotanga kumutambisa waona iri kumira. Tongotarisana nenana nevamwe umwe sawira wangu anonge chigezesa umwe anonge ri pane imwe next bed. But ndozvandifunga kuti ndakaona vanhu vakurara pasi gameno kana kuchine mubhedha. Zvakaoma kona. Asi marurire yenyu at least zvapera maregerego. Alright, kola musore bo andika maita basa. Guys, bye bye, ndokubatai mangwana, bye bye.